Saka ndinokuda weya mutsvene Saka ndinokuda weya mutsvene Saka inini ndinokuda weya waMwari ndinokuda weya mutsvene Kutibatsira upenyu hwangu ndinokuda weya mutsvene Saka ndinokuda weya mutsvene pamberi paMwari ukaverenga shoko raMwari Jesu maanga ari panyika unonzwa richiti pavanga vakaungana Jesu akavadzidzisa pavakaungana Jesu akavapa zvokudya pavakaungana vakauya nevanorwara vavo vakaporeswa nesuwo mangwanani ano taungana tirangoti titi Mwari zvataungana mumwe nemumwe ane nyaya yake ungoenda pamberi paMwari uchiti Jehovha ndauya pamberi penyu ndine nyaya yangu iwe ndiwe unoiziva mumwe nemumwe ane yake chingokomita kuti Mwari zvataungana ndirangarireiwo ndauya ndichirevesa ndauya ndine murangariro wekuti ndiri kuenda pamberi pepresence yenyu ndiri kuenda pamberi pealtar yakazara uvepo hwenyu Mwari urangarirai upenyu hwangu taura nyaya dzako isa mhuri yako isa marriage yako isa basa rako pamberi paMwari mangwanani ano tichangoimbirwa sanganai nesu 2 stanzas tigotanga kunamata sanganai nesu patinonyengetera sanganai nesu patinonyengetera Patinonyengetera
Mwari patinonye, Mwari patinonye, tonyengetera, Jesu. Tauya mangwanani ano Baba panzvimbo yekusangana. Tauya Baba tine kunzwisisa Baba nekutenda kuti patiri kuya kuzoitirwa zvakanaka, tiri kuya kuzosangana nemi, ende chatinoziva kana tauya Baba atidzokere takadaro. Rangarirai upenyu hwedu Baba sekereke, rangarirai upenyu hwedu sedzimuri. Mangwanani ano Baba tauya nekurevesa Baba vamwe vanorwara mangwanani ano, Baba vamwe havana pekutangira, asi chatinoziva kana tauya tikasangana nemi atidzokere takadaro. Kana tauya Baba tasangana nepresence yenyu, upenyu hwedu hunotsinzwa. Kana tauya Baba tasangana nemi, upenyu hwedu haurambe hwakadaro. Baba vamwe havana tariro, Baba vamwe vagarisa panzvimbo imwe chete kwenguva yakareba. Baba tiri kurangarira, vatiri kunamata mangwanani ano. Vamwe havana mabasa, vamwe vanorwara Baba nezita neropa ramambo Jesu. Vamwe havana pekugara, dzimwe dzimba hadzina chekudya. Mangwanani ano tauya kwamuri imi mutsinda werugare, vakataura musoko renyu ukati ndipei toko renyu rinorema, ndikupei rangu rakareruka. Zvatauya mangwanani ano mweya mutsvene, tauya Baba nekurevesa, tauya Baba kuzosangana nemi. Mwari rangariraiwo upenyu hwedu, rangarirai vamwe vanhu vedu, vamwe vachiri vadiki kuzvikoro kwavanoenda varangarirei. Baba tirangarireiwo nesu kumabasa, Baba vamwe havana mabasa, tiri kunamata Baba mangwanani ano. Tauya Baba nenyaya dzedu pamberi penyu mangwanani ano, sanganai neupenyu hwedu sekereke, rangarirai kereke. Vamwe vanoda mabasa, vamwe havana mapepa asati aita, asi chatiri kutenda tauya nekurevesa pamberi penyu. Baba tiitirewo zvakanaka zvatauya. Baba tidzokere tariro yedu yasimudzirwa, tidzokere maonero edu ashandurwa, tidzokere Baba mafungiro edu achinjwa. Mangwanani ano Baba sanganai nekereke, mangwanani ano sanganai nesu. Baba rangarirai mumwe nemumwe auya, nekuti auya nekutenda kuti ari kuuya kuimba yenyu yakazara nepresence yenyu, yakazara neuvepo hwenyu, imba yekuti tikapinda kana tauya tisina mufaro tinodzokera tadzorerwa mufaro, kana tauya takaremerwa tinodzokera tarerukirwa. Tauya mangwanani ano Baba kuzosangana nemi Baba, tibatei Baba, batai all areas of our lives. Baba tiri kunamata mangwanani ano, chatauya Baba kuzosangana nemi, taungana sevanhu asi chikonzero kuzosangana nemi. Tauya sevanhu, hatina kuuya kuzoonana, hatina kuuya kuzoshamwaridzana sevanhu, asi tauya kuzosangana nemi, tauya kuzopira nyaya dzedu kwamuri, nekuti chatakanzwisisa mhinduro yedu inobva kwamuri, chatakanzwisisa zvatinoda zvinobva kuna kwamuri, nekuti makati chii chamakakumbira muzita rangu ndikasakuitirai. Takumbira Baba, takumbira Baba kuti Mwari zuva ranhasi sanganayo nesu. Tiri kukumbira kuti zuva ranhasi Mwari itiraiwo zvakanaka upenyu hwedu, itiraiwo zvakanaka Baba nyama dzedu, itiraiwo zvakanaka Baba. Vamwe tine maresolutions atakanyora gore richitanga, hatisati taane masaini, hatisati taane zviratidzo, asi chatinoziva imi Mwari panguva yakafanira muri kuzosangana nesu, imi Mwari panguva yakakodzera muri kuzotiitira. Chimwe chatauyira Baba kuzopa rumbidzo, chatauyira Baba kuzosimudzira zita rakafanira kuti risimudzirwe. Mwari pataa kuzorumbidza Baba, inzwaiwo rumbidzo dzedu Baba, pataa kuzoshumira Baba, gamuchiraiwo kurumbidzo dzedu zvive zvipiriso zvinonhuhwira pamberi penyu Baba, nekuti chatakaziva rumbidzo dzedu padziri kukwira uvepo hwenyu huri kudzika kwatiri.
presence yenyu iri kutizadza Baba. Chatauira Baba kuzoshumirwa pari kuzoburuka shoko Baba. Ngaritsinje upenyu hwedu pari kuzoburuka shoko. Ngaritidzidzise pari kuzoburuka shoko. Ngaritishumire. Ngari adrese nyaya dzaupenyu hwedu. Ngazi adrese pasina kumira zvakanaka. Ngazi adrese Baba zvichiri panzvimbo zvidzokere panzvimbo. Masuo angavharwa Baba ngaachitanga kuzarurwa nekuti tauya kumuzaruri wemasuo. Tauya kumurangariri wevanhu uyo Mwari asiri musarudzi, Mwari asingasarudze, Mwari wenyama yose. Tauya mari mangwanani ano. Auya muno Baba ngaasangane nepresence yenyu. Auya Baba ngaasangane neuveko hwenyu Baba. Auya Baba ngaadzokera aitirwa zvakanaka. Kereke ngairangarirwe, kereke ngaitirwe zvakanaka Baba. Tatendeka pazuva ranhasi kuuya kuzosangana nemi. Tatendeka Baba kuuya kuzonzwa kutaura kwenyu. Ngatichiregedza kudzokera takadaro, ngatichiregedza kudzokera takadaro. Tidzokere tasandurwa, tidzokere tachinjwa mupfungwa. Mafungiro edu ava Baba, tave kufunga zviri nani, tave kutaura zviri nani, tave kuona zviri nani, tave kunzwisisa zviri nani. Father, we thank you for this day. Nekuti ndiro zuva ramatiitira kuti tiuye kuzosangana nemi Baba. Sanganai nesu kumabasa, sanganai nesu kudzimba dzatasiya. Tine masituations ariko Baba. Chatiri kutenda kana tadzokerako Mwari ngapave ne-turn around, ngapave nemumwe muonero Baba. Father, we thank you. Father, we worship you. Tinokurumbidzai usiku wedenga nenyika muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinoda kuti tidzokerezve pamberi paMwari. Ukaverenga Acts 12 pane nyaya iripo. Zvinonzi Herodhi akatanga kushungurudza maChristians akauraya James. Abata Peter. Pane zvinhu zviviri zvandakanyanya kubatisisa pandaiverenga nyaya iyi. Peter ari mutorongo unonzwa paverse 5 ichitaura ichiti the church was praying earnestly. Imwe version inotaura zvekuti they were strongly praying. Mangwanani anotoda kungoti Mwari tiitewo chechi inonamata. Tiitewo chechi yekuti ikanzwa kuti mumwe wedu hazvina kumira zvakanaka hatifambe tichitaura, tinopfugama nemabvi tonamata. Chinondifadza pana Peter zvinonzi anga akarara, but ndiye the man anga ari mudambudziko. Why? Nekuti ari kuziva kuti ari muchechi, ari muassociation inomira naye. Mangwanani ano chechi patinonzwa zvinhu kana kuti patinoona situation isina kumira zvakanaka, chechi inonamata. Chechi ngaivimbe nemabvi. Mangwanani ano ngatinamatirei maqualities echechi inodiwa naMwari. Chechi inogadzirisa nyaya nemunamato. Chechi inogadzirisa nyaya nemunamato. Ndinofara nezuro takanga tiri paleaders pane zvaitaurwa. Ndo chechi yaMwari. Zviono zvanga zviripo zvinoratidza kuti iyi chechi ndeyaMwari. Nekuti Mwari anoda vanhu vane unity. Mwari anoda vanhu vane danana. Ndo maqualities atinoda kunamatira kuti Mwari AFM Roadport ngaitwe chechi yakamira panzvimbo. Chechi ine maqualities anodiwa naMwari. Chechi inomira nemunamato. Chechi inomira nemabvi. Vanouya ngavataure kuti apa pana Mwari nekuti vaona maqualities echechi. Chechi haitaure nyaya. Ukazopfurira nayo nyaya iyoyi unonzwa kuti vachiri kunamata. Minamato yakanga yapindurwa. Mutumwa akatumwa akaburitsa Peter akafamba naye. Chechi chiri kunamata. Ndo zvinoita Mwari akanzwa munyengetero wevari kurevesa haatore nguva kupindura. Ngatingonamatirai kuti kuna Mwari vari kumusoro kudenga. Rangarireiwo chechi yedu ive chechi ine maqualities amunoda imi Mwari tinamati. Baba, ndiri kunamata nekuda kwekereke ino yeFM Roadport. Tinokutendai Baba nebasa ramakatanga panzvimbo ino. Tatinoziva panzvimbo ino pakazara uvepo hwenyu. Mwari, rangarirai mumwe nemumwe anopinda pano Baba.
Rangarirai kereke ino Baba nezita neropa raMambo Jesu. Kereke yamakada imi Mwari, kereke yamakafira imi Mwari. Ndiri kunamatira chechi yakazara nerudo, ndiri kunamatira chechi yakazara nekudanana, chechi yakazara nekuwirirana, chechi yakazara nemaqualities amunoda imi saMwari, chechi inomira nemunamato pazvinorema. Kereke ino Baba ngaive chechi inomira nemunamato. Baba, rangarirai vana vedu vari pano, vave vana vari kukurira muchechi inoziva imi Mwari, vave vana vakazara nekuda imi, vave vana vakazara nerespect, vave vana vakazara nedignity. Baba, nezita neropa raMambo Jesu tikure Baba, nezita neropa raMambo Jesu. In numbers Baba, mumafinances edu takazara nenyasa, takazara neupepo hwenyu. Vanotisanyira Mwari vasangane neruponiso pano, nekuti imi Mwari muri pakati pedu. Ndiri kunamatira kereke ino Mwari, irangarirei Baba, isimudzirei Baba, izodzei Baba, ive kereke yakamira panzvimbo, ive kereke yakazara Baba nekutenda, ive chechi yakazara Baba nenyasa, ive chechi yakazara nesimba. Wese anopindira pano Baba ngaarangarirwe, wese anopindira pano Mwari muitirei zvakanaka, nekuti Baba anoconstituta Baba nzvimbo yakazara Baba nenyasa dzenyu. Ndiri kunamatira kereke yedu, panosimuka hondo dzinorwa nemakereke ekwedu ngairangarirwe, panosimuka hondo dzinodivhaidha makereke ekwedu ngaichengetedzwe. Ive kereke Baba yekuti tikabatana maoko, tikapfugama, tikadana kwamuri, imi Mwari munotiitira, imi Mwari munotirangarira, imi Mwari muri kuzotisimudzira Baba, nezita neropa raMambo Jesu. Kereke ino ngaizare nezvibereko zvaMweya Mutsvene, tive a complete body of Christ yakazara nekubatirana kubva kumadepartments, kuzare nekuwirirana, kuzare nekubatirana Baba, nezita neropa raMambo Jesu. Ndiri kunamatira nyasa dzekubatirana Baba, kubva kuutungamiriri kusvika kune mwana mudiki, kumadepartments, kumasale groups Baba, nezita neropa raMambo Jesu. Vari kumira vari ikoko Mwari, varangarirei Baba, vari kumira Baba, vaitirewo zvakanaka kubva kuutungamiriri pavanomira vachiuronga Baba zvekukudza zita renyu, zvekukudza basa riri panzvimbo ino. Vapeiwo simba, varangarirei Baba, vapei maideas, vazodzei Baba kuti pamazuva atiri kumira tichishumira, pamazuva atiri kumira nevision iri pano Baba, nezita neropa raMambo Jesu, zarurirai manew ideas, tizarurirei Baba, tiitirei zvakanaka. Vana vedu ngavakure vakazara nyasa, nekuti vari kukura Baba, vari under a good leadership iri kuvadzidzisa zvakanaka. Tizodzerei vana vedu, tizodzerei mayouth edu, tizodzerei mateenagers edu Baba, vakure vari vana vari dignified Baba, vakure vari vana vane substance, vachiona zvakanaka zvavari kudzidza, vachiona Baba, nezita neropa raMambo Jesu kubatirana kuri kuitika munzvimbo ino Baba yeRoadport Prayer Center. Baba, ndiri kungonamatira growth in terms of our numbers, ndiri kunamatira growth in terms of our tithers, ndiri kunamatira growth in terms of Baba zvatiri kuita panzvimbo ino. Baba, rangarirai kereke yedu, rangarirai mumwe nemumwe anopindira pano. Ndakutendai Baba, tinokupai mbiri, tinokukudzai muzita nemuropa raMambo Jesu. Ndichinopedzisa, regai tingosvika patinonamatira vanhu vaMwari nevision iri panzvimbo ino. Patiri kuvanamatira, chingoti Mwari nditenderewo ndipinde muvision yavo. Ivo ndivo visionary wepanzvimbo ino, zvavanenge vaudzwa naMwari zvinoenda kukereke. Tingogona kusapota vision iri panzvimbo ino. Zvakatikoshera kuti tinamatire vanhu vaMwari, ndo basa rako neni. Tinamatire vanhu vaMwari, timire navo nenguva yedu, vakadeedzera prayer. Chimwe chaunogona kuita pakumira navo kuya kuprayer iyoyo. Tingodzokera pamberi paMwari
titi Mwari pari kukura basa rino zvakangofanana nesu tiri kudzimuri. Paunoita mwana wani unongoziva zvekuti mwana wani anorerwa sei, but pavachaita tumwa achida kubuda achienda neukuku, Mwari vanofanira kukupa nyasha idzodzo. Zvakafanana nevanhu vaMwari vari muno, nekuwanda kwatakaita manambers anowedzera, simba rinoda kuwedzerwa, simba rinobva kuna Mwari. Maideas anoda kuwedzerwa, maideas anobva kuna Mwari. Ngatingonamatai titi Mwari pari kukura basa riri panzvimbo ino, kuzodza kwenyu ngakurambe kuchikurawo pavanhu vaMwari. Pari kukura basa riri panzvimbo ino, simba ngariwedzerwe, capacity ngaiwedzerwe. Tinamati Baba, ndinokutendai nemfundiso wamakatipa kuti atishumire pamazuva edu. Ndinokutendai neupenyu hwababa naamai Jirichi. Baba, chatinotenda ndechekuti imi makavadana, izvo hatikahadzike Baba nazvo, nekuti munovashandisa. Vanoita madeclarations kuupenyu hwedu, vanoita madeclarations kukereke. Mwari, ndiri kungokutendai kuti zuva nezuva Baba pari kukura basa riri panzvimbo ino, Mwari vapeiwo simba. Simba ngarirambe richiwedzerwa Baba nguva nenguva. Simba chatinoziva rinobva kuna Mwari. Makati vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva rekuramba vachibhururuka semakondo. Baba, ndiri kungonamatira mfundiso wamakatipa pamazuva edu. Rambaiwo muchivapa simba, rambaiwo muchivapa capacity pari kukura basa riri panzvimbo ino. Simba ngariwedzerwe, kuzodza ngakuwedzerwe Baba. Varambe vachiita madeclarations, varambe Baba vachiona zvimwe zviono Baba, kuti basa riri panzvimbo ino riremderere mberi, kuti basa riri panzvimbo ino rirambe richikura. Tiri kukutendai Baba neupenyu hwavo. Vapei makore mazhinji ekushumira kuti isu nemhuri dzedu zvitiitire zvakanaka. Varambe vachiona Baba zvakatifanira, varambe vachiona Baba zvatinoda isu sekereke, kuti vaite madeclarations. Kana vaita madeclarations, Mwari, imi tatinoziva munotipindura kuburikidza neupenyu hwavo. Madeclarations avaita ngaararame kwatiri, kuti tinokura tinosvika 70, kana tiine simba tinodarika Baba. Mabasa tiawane, mari dziwedzerwe, imi muchivashandisa kudeclare kuti kudzimba kwedu kuve nemufaro, kuti vana vapase kuzvikoro, kuti michato ichatwe panzvimbo ino. Imi Mwari muchivashandisa kuti dzimba dzitengwe nezita neropa ramambo Jesu. Baba, rangarirai vafundisi vedu, vagonerei Baba basa parinorema. Imi Mwari vapei simba pavanonzwa sevanoneta sevanhu. Imi Mwari vapei simba, tiri vanhu dzimwe nguva tinoremerwa, asi imi Mwari vapfekei nesimba. Imi Mwari varangarirei mangwanani ano Baba pavachaburutsa shoko rakatiringana. Tipewo kunzwisisa Baba, nesuwo tive vanhu vanofudzika nezita neropa ramambo Jesu. Tiri kunamata Baba, tipewo nyasha dzekugona kusubmita, tipewo nyasha dzekugona kusapota vision yamakatipa Baba pamazuva edu. Tisapote vision iyoyi, tisazounzirwa kutukwa Baba nekuti tatadza kumira nevanhu venyu. Asi Baba, goneraiwo upenyu hwedu sevana, goneraiwo upenyu hwekereke. Timire nevaranda vaMwari, timire nevision yamunenge mavapa Baba. Nepatinogona, panodiwa nguva tipe nguva, panodiwa mafinances tipe mafinances, panodiwa commitment Baba, wedzerai commitment iri matiri Baba. Ndiri kutendai nevaRevhi vari panzvimbo ino, panosumuka hondo dzinorwa nevaRevhi vekwedu vasiudhei, vekwedu varwirei, nekuti makati imi Mwari kurwa hakusi kwedu, kurwa ndekwenyu. Panosumuka hondo dzinorwa nevakereke vekwedu ngairwirwe. Varanda venyu vari panzvimbo ino ngavarwirwe. Kumba kwavo ngakuve nemufaro, kumba kwavo ngakusachaiwe zvekudya, maturo avo ngaasaome. Rambai muchivapa marevelation, rambai muchivapa kuzarurirwa. Takutendai mangwanani ano neupenyu hwavo, takutendai Baba nenyasha dzamakavapa kuupenyu hwavo. Tiri kuzotenda Baba kuti imi Mwari muri kuzotiitira zvakanaka kuburikidza neupenyu hwavo. Muri kuzorangarira guta kuburikidza neupenyu hwavo, muri kuzorangarira dzimhuri kuburikidza neupenyu hwavo. Mbiri nokudzwa tozidzosera kwamuri muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen.
Hallelujah church. Moresana. We love one another in praise the Lord. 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 We praise one another in praise the Lord. We praise one another in praise the Lord. We praise one another in praise the Lord. In praise the Lord. We praise one another in praise the Lord. Hallelujah. Simuk. Mwari wandakatenda ndinomuziwa, Jehova wandakatenda ndakamuona. Iye Mwari wandakatenda ndinomuziwa, Jehova wandakatenda ndakamuona. Panenge yasvika, panenge yasvika uyo, panenge yasvika, panenge yasvika. Simuka. Unzama profita wa pari goreri, unzama profita wa pari goreri, unzama profita wa pari goreri, aprofita madimaga da skapari, aprofita we dema ogudau singatau, aprofita we dema ogudau skapari, aprofita we dema ogudau singatau, kodaisa sinzarake, kodaisa sinzarake uyo, kodaisa sinzarake, kodaisa sinzarake, simuka. Simuk. Awoko kuna Yesu. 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 Lift Jesus. Aya. Lift Jesus. Aya. Lift Jesus. Aya. Lift Jesus. Aya. Napotambira Mwari wedanzi. Napotambira Jehova. Nese chine. Simuk. Ipapo. Kutambira Yahweh, kutambira Yesu, kutambira Yesu,
Nambira Jesu Wimba na Jesu wimba. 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 Wimba. Subu. Tomo tabiraga chiska bakatansi kaba gets hands. Tomo tabaka champs gagans. Shit. Subu. Ani tuti. Sika. Ombera mawoko. Ande. Alright, tambo tambira mwarati. Saka tutanga chidai. Tot 1 2 3 4 Toka tatu 1 2 3 4 Lift Jesus, oh yeah. Higher. Lift Jesus, oh yeah. Higher. Oh, lift Jesus, oh yeah. Higher. Alright. Toma time. Simuta mawoka kudenga uchipa mbili kuna yawe. Simuta mawoka kudenga uchipa mbili kuna yawe. Tino pa mbili kuna yawe. Simuta mawoka kudenga uchipa mbili kuna yawe. Simuta mawoka kudenga uchipa mbili kuna yawe. Tino pa mbili kuna yawe. Na Jesu takumberi nasi. Na Jesu takumberi kunge. Thank you. Mawoko kuna Jesu. Only Jesus, higher. Oh Jesus, higher. Only Jesus, higher. Oh Jesus, higher. Only Jesus, higher. Oh Jesus, higher. She boy with a very teeth. Uchiona tau ya kudai, atina kuyateka. Aripo atinaye, anotikinura. Uchiona tau ya kudai, atina kuyateka. Aripo atinaye, anotikinura. Tinova mugusasiva, toyenda mugusiva. Tinova murombo, toyenda mufumi. Somebody scream. Muchuona tau ya kudai, tina kuyateka. Aripo atinaye, anotikinura. Tinova mugusasiva, toyenda mugusiva. Tinova murombo, toyenda mufumi. Tagamutakura, Jesu tagamutakura. Jesu tagamutakura. Jesu tagamutakura. Jesu tagamutakura. Jesu tagamutakura. Jesu tagamutakura. Mururu de murito.
zameterwa iwari zameterwa jamba tuone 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 Roma maoko iwa Roma maoko iwa Roma maoko iwa rizamururu iwa rizamururu iwa rizameterwa iwa rizameterwa jamba tuone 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 somebody scream so somebody shout Jesus. Are you here? Sunday school, are you in this place? Just wave your hands wherever you are. Oh, what? Jesu vakadi bata neruoko rune simba. Vakadi borisa. Jesu vakadi bata neruoko rune simba. Vakadi borisa. Mwadwe vakadi bata neruoko rune simba. Vakadi borisa. Andi musie murume iye. Jesu murume iye. Murigoye. Andi musie murume iye. Muriwase. Jesu murume iye. Andi musie murume iye. Andi tuone, Muriwase, everybody. Jesu murume iye. Andi tuone. Avagadi bata neruoko rune simba. Avagadi borisa. Shangami vagadi bata neruoko rune simba. Avagadi borisa. Ani musie murume iye. Padai rwara murume iye. Padai rwara murume iye. Ah, mau gula Jesus. Everybody, put your hands together. Are you here? Let me see your hand. Let me see your hand there. Let me see your hand there. Let me see the hand there. Oh, what? No, endande kagude. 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 No,
Oh, kuna mari baba. Shigorova peria tibone. Su. Litimani, simuza. Maoko tiwa mamere mamudu. Maoko. Litimani uyo. Kakati awaya. Besu yo. Muriwes. Mururoti. Abagadi bata neruokoru nesimba. Abagadi poresa. Jesu abagadi bata neruokoru nesimba. Abagadi poresa. Andi musie murume ye. Abagadi bata neruokoru nesimba. Jesu murume ye. Hano chengeta, iye hano chengeta, wea wangu, hano chengeta she, hano chengeta, do, iye hano chengeta, wea wangu, hano chengeta she. Chengeta, wea wangu.
Jesu, hallelujah. Kasibasira neighbor inu 191. Simboti chara mangwanani, hallelujah. Chara mangwanani, pehuza kanaka. Chara mazikati, namade kwana, iwo bakushi vazoma, babasara mari, otino dana twese, ibo baba, saka uya inavo, kati uya inavo, cheruya. Jesu
나의 그대가 도이마 내스위라 아멘이 그와나 와타피 와우야 관디 아멘이 호사나
nawe kudenga chinosimudzira zita renyu nekuti muri Mwari hakuna umwe wakafanana nemi shangamire zita renyu ngarirambe richiremekedzwa zita renyu ngarirambe richibatwa neusvene hwose tinokupai mbirimi makachendereka tinokuremekedzai imi munzwe minyengetero yenu mangwananano zita renyu ngariramake mangwananano zita renyu ngarisimukizwe nezita ramambo Jesu Kristu tinopa mbiri yose kwamuri Jehovha imi mudzikinuri waIsraeri musingakotsiri kana kurara hope tinokuongai mangwananano muzita raJesu mazita enyu shangamire mazita enyu mambo emadzimambo zita renyu ngarikamushire kukudzwa zita renyu ngarikamushire mbiri yose muropa rakatendeka raJesu mangwananano we worship you Jesus mazita changamire tinokutendai muzita raJesu Mweya wangu unorumbidza Mwari, mweya wangu unorumbidza Mwari, mweya wangu
waJudha mugere pachigaro chekutonga mugere pachigaro chenyasha miyamutsvene mangwanani ano tinokurumbisani mangwanani ano tinosimudzira zita renyu changamire ngarisimudzirwe pamusoro pamazita ose ngaribatwe neutsvene zita renyu miyamutsvene mweya yedu miyamutsvene nekurumbidzai mangwanani ano mweya yedu miyamutsvene nekurumbidzai mangwanani ano tauya kuzokurumbidzai nekuti muri Mwari tauya kuzodzorera mbiri nekukudzwa kwamuri nekuti muri Mwari gonerai mweya yedu kurumbidza mushinda werugare dzidzisai mweya yedu kurumbidza in season and out of season mweya ngaugone kurumbidza mweya ngaugone kurumbidza nekuti muri Mwari nekuti muri Mwari nguva dzose mweya mutsvene gonerai mweya yedu kurumbidza nguva dzose mweya mutsvene gonerai mweya yedu kurumbidza patinopfuura nekanorema mweya ngaugone kurumbidza panguva yazvinenge zvakanaka mweya ngaugone kurumbidza mweya mutsvene tinodzorera mbiri kwamuri tibatsirei nekuti tiri vana venyu nguva dzose tinorumbidza zita renyu tigonerei pautera hwedu tibatsirei pakusagona kwedu tipei simba patinopera simba tigonesei baba patinokundikana kuti tigone kurumbidza zita renyu nguva dzose tirumbidze zita renyu nguva dzose mweya yedu igare parumbidzo nekuti hakuna rimwe zita ratinoponeswa naro nekuti hakuna rimwe zita ratinganamata kunze kwezita raJesu gonerai mweya yedu kurumbidza gonerai upenyu hwedu kurumbidza gonerai upenyu hwedu kurumbidza zita renyu ngarisimudzirwe zita renyu ngarisimudzirwe hakuna umwe Mwari watinganamata Jehovha tigonesei kukunamatai misi yose nenguva dzose gonerai kereke gonerai vanamai gonerai vanababa mweya yedu igare parumbidzo tigare parumbidzo tigare parumbidzo nekuti muri Mwari nekuti muri Mwari imi Jesu kudzwai isu kwete isu kwete isu kwete nekuti tiri vanhu asi imi gota shumba yerudzi rwaJudha mangwanani ano gamuchirai rumbidzo gamuchirai kukudzwa nekuti makakodzera iri yose nekukudzwa ngazvive kwamuri gwayana rakakunda rufu mazviita Mwari wedu mazviisa mushinda werugare tinodzorera ndiri nekukudzwa kwamuri kuzita shima haleluya. Wow, He is a good God. He woke us up. He woke us up this morning. Asi maalamu edu atimutsa. Hakusi kuti hope dzanga dzapera. Asi nyasha dzisati dzapedza nesu. Vaona zvakakodzera mangwanani ano. That we still have breath in us. Mangwanani ano toda kungodzokera pamberi paMwari. Tingonamata zvakare. Ukatarisa shoko raMwari rinotaura richiti, from the rising of the sun to its going down, the name of the Lord is to be praised. Mangwanani ano toda kungodzokera pamberi paMwari. Tingoti we glorify your holy name as we honor you, Spirit of the living God. Tingovatenda nekuti ndiMwari vakanaka. Tingovatenda nekuti ndiMwari vane ngoni. Kuti tive pano mangwanani ano mutsvene. Mundikani pane varara vasina kumuka. Asi isu tawadirwa nyasha. Nyasha denga rakati hatisati tapedza nemi. Mangwanani ano tinongodzokera pamberi paMwari. Tingoti rumbidzwai Jesu. Makatisika nemufananidzo wenyu kuti tigokudai tigokunamatai. Zvino tauya kukuremekedzai muchinda werugare. Ngatingopuwa masenza mashoma. Tingoenda tichingotenda nechipo cheupenyu nekuti hakusi kugona kwedu asi inyasha dzatiwana mangwanani ano. Amen. Oh, be lifted above all other gods. We lay our
tinosimudzira zita renyu nekuti ndiro rakafanirwa. Makatendeka muchina werugare, makatendeka zvoshamisa. Tokuremekedzai shangamire renyu zita ndiro ngarisimudzirwe, yedu aderedzwe. Torai mbiri yose ive yenyu Jehovha, torai mbiri yose ive yenyu mweya mutsvene waMwari. Tinokutendai Jehovha nerudo rwenyu rwamunoratidza. Tokuremekedzai nenyasha dzenyu dzamunoburutsa mweya mutsvene waMwari. Makatendeka Jesu, makatendeka Ishe wangu. Ngariremekedzwe zita renyu, ngariremekedzwe Jehovha. Muri mutsvene, changamire, muri mutsvene Ishe kumusoro-soro. Takuremekedzai kwayana, takuremekedzai changamire. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi. We worship you, O Spirit of the living God. We honor you this morning, O glorious God. We submit our lives before your throne of our faces. Baba makanaka makatendeka muchene. Tinokutendai murena warishima. Ria mora shekara kautsukumanda. Kele rabo sheka makautsumanda. Mera tetera bosena rakashima. Ora tetera bosena bashima. Ona ira mora shekara manda. Ora tetera bosena bashima. Oh muchene munenyasha baba. Muchene munengoni mangwanani aisasi. Tinokutendai muchinda werugare. Vaita yenyu kwena kurure kudenga. Vaita yenyu shumba yerudzi rwavaJudha. Ori amora shekara vashima. Elele bosona vakashima. Eretetera bosona ravosete. Olelele bosona ramasha. Alele bosheka vakautsumanda. Murena murena warishima. Ora tetera bosena. Elele boshona kashemanda. Oh muri mwari munara washima. Alele bosona makashema. Oh mutwena rubitswai. Oh makatendeka mambo Jesu. Muri mutwene warashima. Muri mutwene shumba yerudzi rwavaJudha. Oh naramoshima rakasha. Oh mighty one, mighty Savior. We worship you, Spirit of the living God. We honor you, O glorious God. Mangwanani ano rubitswai Baba. Mangwanani ano gamuchirai rumbitso zedu. Mangwanani ano tikwanisei muwako wedu. Tikwanisei mubiri yenyu mutsvene werugare. Rumbitswai Ishe wemasimba wose. Rumbitswai Jehovha. Hallelujah. Amen. Ngatingogamuchirai mweya mutsvene pakati pedu mangwanani ano. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Amen. He is a faithful God. Toda kungovatenda mangwanani ano nenyasha dzavatiwanira. Toda kungosvikawo patinogamuchira zvakare vafudzi vatakapuwa vari pakati pedu. Mwari vakaona zvakafanira pamwaka wedu kuti vagotipa vafudzi vanorindira mweya yedu. Ngatingogamuchirei baba namama vedu chirichi mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. We may take our seats. Hallelujah. Ngatisvikewo futi patinogamuchira our main church board. Chingonzwai kugamuchirwa muwapo waMwari muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Toda kungogamuchirawo munhu wese anongonzi leader in whatever capacity that you serve in. Chingonzwai kugamuchirwa muimba yaMwari muzita nemuropa raJesu. Amen. Sunday school, are we here? Tinokugamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Amen. You are free to go to your classrooms. Ngatingogamuchirai munhu wese anongonzi baba mukati meimba ino. Ana baba chingonzwayo kudzirwa muwapo hwaMwari. Tinokugamuchirai muzita nemuropa raJesu. Amen. Ana mama, ana Dibora wemwaka wedu. Are we here?
chingonzwai kugamuchirwa namama muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Tinavo vana veduwo vari pakati pedu. Our youth, are we in the house? Youth, are we here? Aiwa tinongokukwazisai muzita nemuropa raJesu. Amen. My teenagers. Amen. My teenagers, hello? My teenagers, hello, teenagers? Amen. Inzwai kugamuchirwa muimba yaJesu. Hallelujah. Amen. Tinongosvikawo futi patinongogamuchira vari kuona nesu online. Chingonzwaiwo kugamuchirwa tichibatirana mumweya muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. Panguva ino toda kungosvika panguva yatinongosvika pama-items edu. Ndine ma-items 2. First tiri kukumbira testimony iri kubva kuna baba Chimurambi. Mubva mangouyawo mutipo testimony yenyu vachizoteerwa ne-English praise team vauye vaite zvavanowana kuita muimba yaMwari. Thank you. We may come in that order. Hallelujah. Hallelujah. Lakungotendawo ababa Jiriji na mama nema leaders ese. Ndisati ndataura testimony yangu dakungoimba kasonga diki diki. Ndinowanza kuimba apa nekuti nditaure. Hallelujah. Handina bakatwa, handina utande muse, handina bakatwa, handina utande muse, ndofamba na Jesu, ndofamba na Jesu chete, ndofamba na Jesu, ndofamba na Jesu chete, handina bakatwa, handina utande muse, handina bakatwa, handina utande muse, ndofamba na Jesu, ndofamba na Jesu chete, ndofamba na Jesu, Jesu chete. Hallelujah. Ndofunga ndine mashondo mashoma ndatanga kubata tese. Mishanda ava ku Roadport uku basa rangu ita nezve kuoperator machines anoruka masocks ekuchikoro nemamwe fashion socks tinopfeka. So then I think a week before ndauya ndaishanda na my father, my biological father. So he was the head technician angaripo in the Zongo assister. Oh. And then what happened was ndara ndova one opportunity ku Zimbabwe back home. And then ndara ndova waenda. Ndabata Sarah ndiri kunoko. So then now Murungu ndova ndivunza ndoti ko nanyasha so ndara vaenda, are you able kuti usara chizotungamira this department in about 12 missions? Are you able kuti kana wazosara uchagona kuti basa ravaibata? And then handisina confidence. So anongochingopindura but then Murungu ndova, all right, I will look for someone. I think maybe I'm tracker from Pakistan. And then the following week yacho, and then ndovandikauya panapa, and then ndauya kuno, then takatogara na mama Chimurambi, then tati katibvise itithe yedu, tabvisa tithe yedu ndovanyora mama ndovanyora prayer request, and ndovanyora prayer request yai ndovataendesa. I think the following week Murungu ndovandidana kuoffice futhi zvikanzi nyasha ndafunga kuti for the meantime ndikupe mukana ndimokuona kuti unoshanda sei. Viki satambotra viki rakavhara pera, the following week futhi we did the same na mama tikati let's give mama Mwari tavatapa futhi iri Monday yachona vatonditi
Yes, I don't think there's any need to track munhu from Pakistan kwesoko auye kuzoita basa randiri kuona kuti riri kutogona kuita. Saka vanhu vanoshanda navo vanenge vari pamusoro munhu waMwari vanhu vakuru, vanhu vane 30 years 40 years experience. So looking at age yangu manje neexperience yandinayo, vakawanda mukampani amadhara anogomaziva vati mishini yemurungu yafa haichafambi. But to my surprise, zvinhu zvakafamba zvakanaka. Last week murungu akatonditi Nyasha, saka I'm increasing your salary kuti uwane salary technician. Munhu waMwari, nyasha dziri paimba ino dzakawandisa. Nyasha dziri paimba ino dzakawandisa. Munhu waMwari anogara emphasize all the time about the issue of giving. Vanhu vaMwari ngatiipei. Vanhu vari kutisungira zvinhu vari kunobvisa mombe. Isusu tunouya kunoku tisina chinhu. Inobalance here metse yacho. Mwari wepano muhombe maita basa. Hallelujah. Hallelujah. We as the English praise team, we just want to sing a song for you guys. Just give us a few seconds to prepare ourselves.
is great. We raise our voices to you, oh Lord. We declare that your name is great. We raise our voices to you, oh Lord. We declare that your name is great. We raise our voices to you, oh Lord. We declare that your name is great. We raise our voices to you, oh Lord. We declare that your name is great. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You alone deserve it. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You alone deserve it. That is beautiful. Ngatingoramba tichiomberera vana vedu kusvika vagara pasi. That's beautiful. Muri kungozvinzwira what's happening at English service. Tinongokurudzirwa tese ngatingoendai tinonakidzwa tiri ikoko muchingonzwa kuimba kwakadai. Amen. Hanzi hatina bakatwa, hatina uta neumuseve, asi tinofamba naJesu. I was really challenged. It reminded me pandaiverenga nezuro. Hanzi, if you cannot be trusted with the unrighteous mammon, how can you be trusted with true riches? That challenged me. Saka tinongokurudzirwa, Mwari vedu havarozveche munhu. He is a faithful God. Paari kuti unzai kwandiri, ari kuita kuti zvigotichengetedza. Nekuti tinenge tichiviga pfuma we are bringing into the storeroom. Patinoida the most, then we can retrieve from the storeroom. Saka Mwari ngavangotigonesa kutendeka. Amen. Panguva ino ndoda kungosiyira secretary vachingoya nezviziviso zvanhasi. Amen. Ngatingovaombererei maoko vachiuya. Tinotenda titendere mai Mukomba Choto nekutitungamirira kwakanaka. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi naprofesa nekundipawo mukana kuti ndimire mutsoka dzavo ndichipa zviziviso kukereke. Alright, ndichatanga nezviziviso zvemadzimai. Madzimai vari kutengesa ma-t-shirts at 150 rands, mabareta at 100 rand, ma-inbooks at 50 rand. Vanoda kutenga vanoona Sister Joyce kana kuenda ku-information desk kumashure. Musi weTuesday 25 June kuchange kune online prayer inotanga na 12 midnight ichipera na 12:30 pa WhatsApp group. Madzimai vari kukurudzirwa kubatirana pamwe chete pachirongwa ichi. Kune fasting this week Thursday. My prayer points achaiswa pa WhatsApp group and they will break fasting kudzimba dzavo. Then madzimai vachange vachitengesa ma-eats nezvimwe musi weSunday 29 June. Vanotengesa on Sunday vanokumbirwa kusatengesa musi iwoyu kuti tipe mukana vana mama vatengesewo zvavainazvo. Then ndichiri papo tine chimwe chiziviso chiri kubva kumasingles. Vane outing yavo musi wa5 July. Venue yacho iCradle Moon Lake. Entrance fee i50 rands, transport fee i50 rands. Vari kusangana pano na 9 kuti vazobatana pamwe chete vachienda. Kumberi ikoko kune ma-activities achanga ariko ari kuitwawo 50 rand. Then rega ndiendewo pazviziviso zvekereke. Mangwana tichange tine prayer and fasting. Tichazoibrekera pano nenguva dza5 o'clock mazuva rodoka. Tinewo midweek service every Thursday online na 7 p.m. So let's make sure kuti tajoina online tiitirwe zvakanaka tishumirwe. Chimwe chiziviso chedu chinotevera, vana baba vose munokumbirwa kuti pari kupera service ino tisangane pakona apo patinochisangana. Vanotungamirira ikoko vane zvavakatirongera zvavaroda kutaura nesu. Saka baba wega wega ngatingowanai nguva shomananai kunosangana ikoko. Then English service yedu yaane page rayo reFacebook. So tinongokurudzirwa tese sekereke kuti ngatichilikeyi nekufollowawo uyezve nekukurudzira zviri kuitwa ikoko tichijoina nekulaika nekushare zvinenge zvatumirwa.
Then we encourage everyone to support our church by liking, sharing, and engaging with our content on social media. Follow us on Facebook, Instagram, YouTube, TikTok to stay connected and help spread the message. Your support makes a difference. Chimwe chiziviso chinoteera, mfundisi vachange vari pano musi weTuesday kubva nenguva dza9 kusvika nenguva dza3 p.m. So you are welcome to visit him at any time during these hours. However, kana makabatikana nenguva, munogona kuita ma-appointment through office yavo kuti vaone nenguva dzamunokwanisa imi dzakakusunungukirai kuitira kuti musamire. Then chiziviso chinotevera, pastor will be visiting cell groups. The secretary will organize with each leader prior to the visit. The pastor is delighted to have been at Vicpoch cell group, also at Florida cell group. Ndakange ndiripo takaitirwa zvakanaka, wanaiwo mukana wokusangana namufundisi. Uyezve ndichingotsimbidzira pachiziviso chandabva kupa, zvakakosha kuti muwanewo nguva yekusangana namufundisi one on one mutaure navo. Pamwe pacho unogona kuti ndinonotaurei navo, ingoenda ikoko uzivane navo. He will do the talking. I can guarantee you. I remember first time yangu yekusangana namufundisi, zvakandiitira zvakanaka. I had a plan yandandinayo, but mufundisi made that plan better. Saka zvakakosha izvozvo. Uyezve takakomborerwa tina mufundisi anoziva zvakawanda stereki, kuti vane maareas akawanda vanogona kuti vakudzidzise kana kukuonesa. Then we encourage every member to invite friends, family, neighbors, and colleagues to join us for worship. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. Yes, wanokoka. All visitors, kana tine vaenzi vachazouya panopera service ngatisanganei pamasofa apo kwenguva shomanana. We are reminded to work with our cell leaders with regards to the mission house. Giving our tithe and offerings is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Your giving enables us to work, enables us to save, grow, and be the church that God calls us to be. You can give conveniently through EFTs. My details ndo aripayo. My ATM deposits, kana taita my ATM deposits, kana even my EFTs. Ngatisakanganwe kuisa reference inoratidza zita redu nekwatiri kuallocata mari. Kana iri tithe tinongonyora kuti Nyamunga tithe, kana iri subscription Nyamunga main sub or Nyamunga ladies sub, kuitira kuti vari kufinance vanoziva kwekuallocata mari dzedu. Uyezve tinogona kuuya nayo panguva dzeoffering kana pakati pesvondo church office inenge yakavhura, ma-accounting details ayo aripo ayo. Then pane magroups ari kukumbirwa kuzoonana panopera service. Tine mateens muri kukumbirwa mese kuti ma-teenagers panopera service ngatisangane muprayer room. Vana baba sekutaura kwandaita tiri kusangana pakona pedu patinosisangana apa. Then ushering iruda kuonekwa neutungamiriri kuofisi yenyu kumusoro uko munongonosangana ikoko. Deko also iri kukumbirwa kuti panopera service vaonane, so deko tinogona kungosangana patinogara ipapapa. Then tine chiziviso chabva kuna couples leader wedu. Vari kuti kune vasati vajoina group recouples, ngatijoinei. Link yakaiswa pachurch group, tinongofollowa that link inotiendesa kucouples group. Then ikoko kucouples group kune spreadsheet rakaiswa ikoko. Vane chirongwa chavari kutigadzirira chatuti sema-couples tichazobuda out, but vari kuda kuona ma-numbers edu. Saka ngatiregister as soon as possible kuti zvivabatsirewo pakuronga kwatiri kuenda, kuti vazive kuti kunoaccommodata vangani depending on ma-numbers atinenge taregister pa-spreadsheet. Ndinotenda ndopaperera zviso zvedu zvezuva ranhasi. Amen. Ngatingaombererai vachigara pasi. Amen. Hallelujah. Tida kusvikawo panguva yatinongokwazisa vaenzi. Tinovatanga kupinda nesu nhasi here, mungotiratidza nekusimudza maoko if we have any visitors in the house.
Amen. Ndiri kuona maoko ari kusimuka. Tiri kungokumbira kuti imi makadaro mungofamba mungoya kumberi tingozivana kuti mabva kupi tichingokwazisana the AFM Rudaport Prayer Center way. Uyai zvenyu kumberi mose manga makasimudza maoko. Hallelujah. Tikufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Shona. Amen. Aiwa tiri kufara kukuonai muimba yaMwari. Tiri kukumbira kuti mungotizivisawo kuti ndimi ani, mabva kupi, makazivawo sei nezvedu, makaona paFacebook here kana kuti pane vakuinvaitai. Mungotizivisawo uye zvakare kuti mauya kutopinda nesu zvachose here kana kuti mangoti vakachirawo muzuva ranhasi. Ini ndakamira pano ndinonzi Mai Mukomba Choto, ndinogara kuStrubens Valley ndichibata ndiri panzvimbo ino pasi pababa namama Jirich, vafudzi vedu vakagara apo. Saka tiri kungokumbira kungoti mungotizivisawo kuti ndiani. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Inini ndinoitwa Mai Muchemwa, ndinogara kutauni kuPumulani Gardens. Takazivana last Sunday ndakaita online service paYouTube. Ndopandakapa takazivana ndikati aiwa regai timboenda timbobata tese. Ndauya kuti tibate tose zvachose. Hallelujah. Ini ndinonzi Michelle Kativu, ndauya naMai Ashanda. Hallelujah. Hallelujah. Chokutanga regai nditengede musiku watisanganisa nevatsvene vake nyama nemweya zviri pamwe chete. Then chechipiri handina hangu kutanga kusvika pano this Sunday. Ndava nemaSunday I think 6 anoteverana ndichisvika mukati memba ino, but ndaisvikawo late nenyaya yekuti ndaitanga kutanga ndasvika kubasa. Saka taisati tamboziva navo hedu, but pazuva ranhasi ndopandasvikawo in time. Akandinvita pano ndakatevera like chechi ino through Facebook. I think baba Pastor Jirich takambosangana ndichiti amen. But mukati mezuva ranhasi inda mberi ndava kubata tese ndichiti amen. Amen. Aiwa tinongotenda nebasa raMwari riri kukura. Kune vaenzi vedu mapepa makabata. One of them tichakumbira kuti mungotipawo madetails enyu, mongonyora mazita enyu during the time here offering, or ushers that are standing in the passages movapa mapepa iyayo. The other one, it just tells you about the church, where we are coming from, what we believe in. Saka panguva yenyu omozoverenga kuti munzwisise. Tichakumbirawo also shortly panopera service kuti tigosangana nemi paConnection Lounge apo makaona macouches ari cream ari apo. Toda kungokukwazisai nekuzivai a bit more. Thank you so much for coming. Feel welcome in the house of the Lord. Thank you. We may take our seats. Amen. Aiwa tinongoda kutenda Mwari nepatasvitswa. Aiwa nguva dzedu dzafamba. Pandanga ndanzi ndichairewo pakwana asi ndoda kungotorawo mukana uno kuti ndingogamuchira mhuri yandakapiwa naJehovha. Ndinawo akandidawo 2004 ndichibva kuZimbabwe. Ndisati ndatombozivawo Joni, ndakwirawo bhazi kuti musikana ari kuya kuno kuSouth Africa. Taasina kuziva kuti Mwari pane zvaanga aronga kuti achanokugamuchira uko ndiye achaba moyo wako. Saka ndoda kungogamuchirawo murume wandakapiwa naJehovha in his absentia, ndichingomupa mbiri ndichikungomutenda nekuti kwaanoita zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kungokwazisawo nevana vatakapuwa
kuda kwashe ari kumedia team tina nenyasha kusunday school and teenagers nenyasha and Boaz kusunday school chingondifarira ubatsirewo kugamuchira mhuri yandakapiwa naJehovha naantiwo vanobata nesu kumba maipilani. If you welcome in the house of the Lord, tisingapedze nguva ngatisumukei tingogamuchira baba vachiuya kutora nzvimbo yawo. Amen. Hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. It after preaching, after Holy Communion, the pastor want to preach. Yes. Mwari vachitibatsira. Today I feel like preaching. I want to preach. Amen and amen. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Nditende mai mkomba choto vanga vachichea. Hallelujah. Ndigotenda zvakare. Baba Nyamunga vanga vatipa zviziviso uye leader intercession pamwe chete na mama vanga vachiparidza ku English service. Today she doesn't have a moon boot. She's looking beautiful. Muzita ra Jesu, hallelujah. Hallelujah. Inotenda Mwari. Wakachamira kudaro bata phone yako. I'm allowing you to touch your phone. Today, for today only, the pastor wants you to touch your phone and go to WhatsApp. If you have a phone, just open your phone to WhatsApp. It's not normal that pastor asks you, I don't want you on WhatsApp, but for the next 2 minutes, let's be on WhatsApp. Kana wavepo chienda pa English group, pane link iripo, like it. Just follow. I just want to reach 100 today, now. Just like it and follow it. The English service, just like it and follow it. Those that have followed, you can show me by waving. Kana usati wane phone in a WhatsApp, Mwari akubatsire service ino ichipera so that you buy one. Just follow. So that I want to reach 100 followers so that I can live stream there. And I can't go in the world, I have you. So I can work with you. How many have done that? Anzi iri kuramba mainyabadza. Anzi havana data. Kana wine social bundle usina iroro. Please, before you the next time, let's just follow it. I just want to check. I've got 89 followers. I need another 21. I'm on 94. I need 6 more. You are now exposed. You are used to be helped by teenagers. I'm on 99. God is good. Oh, yeah, it's got 50 by youth. Youth boy. Can I go to youth group and you are not on church group? 102. Maringava kutukichikara pasi. Mission accomplished. Mayabata mission accomplished. Tichikura, when we are Rumbi, your deputy is not there today. When we grew up, pane ainzi eat or die.
To those that have lived during my days, you could choose either to eat or to die. How do they used to do it? Vaisa porridge mumkanwa wovhara bino. Izvakwauri kumedza porridge or to die. Nomafidhirwa akaitwa vamwe vedu. Muzita raJesu, hallelujah. Vanoshanda kumiri washe handei tinomira panzvimbo yedu. Mwari Baba ndovimba nemi. Ndovimba nemi apo pandinenge ndiri ndoga. Oh, Mwari Baba ndovimba nemi. Ah, Mwari Baba ini ndinovimba. Ah, Mwari Baba ndovimba nemi. Ipo apo pandinenge ndiri ndoga. Ah, Mwari Baba ini ndinovimba. Mwari Baba ini ndinovimba. Mwari Baba ndovimba nemi. Ipo apo pandinenge ndiri ndoga. Ah, pakuchema ini ndinovimba. Pakurwara ndovimba nemi. Pakuchema ini ndinovimba. Apo pandinenge ndiri ndoga. Ah, Mwari Baba ini ndinovimba. Mwari Baba ini ndinovimba. Mwari Baba ndovimba nemi. Apo pandinenge ndiri ndoga. Mwari Baba ini ndinovimba. Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ini ndinovimba. Apo pandinenge ndiri ndoga. Pakufamba ini ndinovimba. Pakugara ini ndinovimba. Ipo pakuvata ini ndinovimba. Apo pandinenge ndiri ndoga. Mwari Baba ndovimba nemi. Jehova ini ndinovimba. Mwari Baba ndovimba nemi. Apo pandinenge ndiri ndoga. Pamuri kutora Holy Communion nhasi, Mwari ngaakubatsire kuti uzive kuti every support structure that you can see with your eyes, it's limited. Every support structure that you can see with your eyes, it's limited. And it's not permanent. Anything that you can see with your eyes, it's limited. No matter how the person is next to you, you love him, he is your pillar of strength, he is your everything, but he's limited. Remember when Joseph had a dream, Joseph was born as a favored son to Rachel, the beautiful wife. The Bible says when Jacob arrived in Laban's place, what received him was beautiful. Rachel was beautiful. And the heart of Joseph could do rounds of dance at the glance of Rachel. Irregardless of her being barren and Leah giving birth to 3 sons, the heart of Jacob remained on Rachel. And the love of Jacob on Rachel was transferred to Joseph. Jacob aida Joseph. Joseph vaazorota hope. Parikurota Joseph hope, achirota zvisote zvichibhenda, nemwedzi nezuva zvichipfugama, and 11 stars. That is the day when the support structure and the love was taken. Why? Madzikoma akanzwisisa hope, nababa vakanzwisisa hope, but vakadzinzwisisa zvakasiyana.
Baba vakanzwisisa kuti the grace of God is upon this son. Baba Dzikoma akanzwisisa kuti kuonererwa kwakapfeka mukomana uyu. Asi vese vadzwisisa hope. Baba vari kuti denga rarangarira mukomana. Vadzikoma ari kuti kuonererwa kwarangarira mukomana. Mukomana paari kuenda kumadzikoma murenje avateera nechikafu. Ndo pari kunzi honai muroti. Immediately ndo paari kutengeswa. The support structure yaakakura nayo was taken away. And from that moment grace kicked in. Mwari ngaakutransfer mangwanani ano, akubvise pane zvinoonekwa, akupfeke nezvisingaonekwi, kuti vanoroya kana vaakuroya havazokwanisa kukuroya, nekuti dispensation negrace inenge iri pamusoro pako haionekwi nemeso, chisina kuonekwa chinonetsa kurongera. Vanhu vanorongera zvavaona uye vanhu vanoparadza zvavavaudza, but ukapfekwa negrace. Can I repeat this? My mfundisi was preaching English service vakati kune ma-seasons. Ukatarisa mu-orange kana mu-nachis une nguva yaunobereka ma-nachis. Ende munhu wese anenge achipfuura nepamunachisa achitana zvake achidya. But pane nguva yekuti unodonhedza mashizha, wobva wadonhedza nemaorenji acho, hakuna anodarika nepo. Saka nzwisisa kuti pakurarama kwako semunhu pane nguva yauchacelebratewa zvichifaya, uye kune nguva yekuti vanhu vachakukanganwa. Hazvirevi kuti muorenji waoma, utori munyasha, but season iri kuti handina mashizha uye handina maorenji, asi handisati ndafa. Vanhu vandikanganwa havo, but handisati ndafa, ndichiripo. And hakuna muti unogara uine maruva kana maorenji every time. Pane nguva yaunotsvagwa, pane nguva yauchasemesa vanhu. But zvese zvakadaro nyasha dzaMwari hadzisati dzapera. Ukaona munhu adonhedza mashizha, rega kukurumidza kuti muti waoma. Ndidzokore ndati nhasi ndoda kuparidza, ndati imbobata pekuti pane mazuva yekuti kunyangwe varume veumhare mazita avo anoshaya simba, but kana nyasha dziri dzaMwari, kupera kwebvudzi raSamusoni nekugerwa kwaro hazvireve kuti Mwari vabvisa Samusoni panyika yevapenyu. Kurara nenzara haisi problem. Kusekwa nevanhu haisi problem. Kuzvidzwa nevanhu haisi problem. Kunzi mukomana apera haisi problem. Kunzi wapera haisi problem. But kana nyasha dzichiripo ziva. Do you know kuti kuna akaenda mujeri aine nyasha dzake? Pakakandwa Joseph mujeri nyasha dzake aive nadzo. Paakatengeswa nyasha dzake aive nadzo. Paaifamba ari kumba kwaPotifa nyasha dzake aive nadzo. Paaibatwa nemukadzi waPotifa nyasha dzake aive nadzo. Yaingova size. Zvako zvekufamba uchinyepera vanhu kuti Mwari andiramba, hausati warambwa, isizini. Vanhu kana pasina maorenji havauyi. Wanzwa zvandikuti kana pasina maorenji vanhu vari havauyi. Ende kune hama dzemaorenji kana aibva dzinowanda, achingopera dzodisappear. Kana aibva dzowanda, asi murimi akangwara anoziva kuti hauna kuoma muorenji. Anoramba akautenderedza, hauna kudi, hauna kuoma. Pauri kutora muviri washe, iti Mwari ndibvisei support structure anoonekwa nevanhu. Mukadzi waPotifa akafunga kuti Joseph apera, aramba kuita zvandinoda, aenda kujeri, haachadzoki. Haana kuziva kuti akasungwa ari mujeri, nyasha dzake aive nadzo. Chinonakidza vanhu vanosunga maoko nemakumbo havasunge nyasha.
why nekuti havadzioni. Imbopfurinda hama dzedu dzinotida dzakanaka, vanhu vanokuudza kuti you are beautiful vakanaka, but chimborega kugumira pakutenda panyasha dzinoonekwa, pasupport structure inoonekwa. Maseasons ari kumberi uko mamwe acho haadi zvinoonekwa nemeso. Munhu kana asati avigwa asati apera. Can I repeat this? Munhu kana asati avigwa asati apera. Even akapererwa nehembe dzekupfeka asati apera. Even akapererwa nezvekudya asati apera. Pakati pedu pane vamwe varombo vatinoziva vekuti iwe neni tikasangana toti uyu murombo uyu. Wakamutarisa nekupfeka unototenderana neni kuti uyu murombo uyu. Na iye anotoziva ari pakati pedu akagara kudai kuti murombo. Ari kutoziva kuti dress raakapfeka ndere 50 rand. Asi ari munhu. Ari kutoziva kuti ini ndinorara mumukuku handina mari, but rega ndikurangaridze kuti mukuku ndezvatiri kuona nemeso, dress re20 rand nderatiri kuona nemeso, bhutsu idzo ndedzatiri kuona nemeso, but behind urombo ihwohwo pane kamwe kachimedu kenyasha kaanogona kuita ride on, kanoti nerimwe zuva kana kaakuda kuonekera zvinoonekwa nemeso zvinochinja, nemafungiro anochinja. Kana munhu achingori munhu ana mwari wake, chaavinga kuchechi haisi fashion, ari kungotenda kuti akatisika ane zvaachaita pamberi apo. Ikako kakutenda kuti akatisika ane zvaachada kuzoita kanogona kuzadziswa. Vanhu vanouya kuchechi varikomana vakapfeka hembe dzemubhero havapengi. Vanako kakungotenda kuti akandisika anondida. Vamwe vacho vakapfeka, ini ndakatomboenda kuchechi ndisina juice. Vamwe vakaiwoyo mukoma hamusi kutonorwa here, tichiri kutemwa dzinobva ropa tirohwine chando chakazara munyama, but kuchechi hatina kurega kuenda. Chataiendera kuchechi ndechekuti kana musharukwa ari kuseri kwezuva akazongoitawo hake zuva raanofunga kundirangarira, musharukwa ari kuseri kwezuva akazongoitawo hake zuva raanogodawo kurangarira bofu rigere panze peJeriko riri kuti mwanakomana waDhavhidha mabuda muguta mabatsira vemuguta, chirangarira iwe isu vapenyu. Umwe akazomboti kuna Jesu, if it sits well, hanzi hatingape chikafu chembwa kuvana, zvikanzi even imbwa dzinodya mafufu patafura yamambo. Rega ndikuudze, upenyu hunogona kuoma, vanhu vanogona kusuduruka, zita rinogona kukanganisika, marriage inogona kurwadza, upenyu basa rinopera. But rega ndikuudze chinhu 1, kana Mwari vakazongoda havo kushandisa zvisingaonekwi nemeso, zvinoita. Kune vamwe vanhu vatinavo varombo pana, ukuthi iwe neni tobvumirana kuti murombo, naiye anobvumirana neurombo hwake. But rega ndiudze hama yakadaro kuti pauri kurara pakatonaka nekuti denga harisati rapererwa, chauri kudya chakatonaka nekuti nyasha dzichigere kupera. Kune zvisingaonekwi nemeso zvinoti kana zvaakuputika zvinoita kunge mapopcorn. Wakamboona kana poto yemapopcorn yakuzara anokandwa so kari kachanza kanongonzi ka mumafuta, but akatanga kupisa naso poto inozara kusimudza diti. Umwe munhu imbopopa mhani iwewe, chimbotendera nyasha dzekupopa mhani, rega kuramba vakanyarara. Iti Mwari pandiri kutora muviri washe, rega kutora muviri washe as a habit. Pauri kutora muviri washe mangwanani ano, iti Mwari wekudenga hamunawo here zvamakandivigira zvandinofanira kutora. Hama dzangu, chatatovinga kuchechi hatina kuuya kuzopupura kutadza kwedu, hatina kuuya kuzopupura urema hwedu, tauya kuzoti nyasha dziwande. Munhu wese auya kuchechi ari kungotarisira kuti kana ndaenda ikoko kumwe kwese zvaramba, asi apa zvinogona kungofuma zvakadii zvakaita. Ko vanosimudzwa ndo vakaita sei? Ko vanorangarirwa ndo vakaita sei? Iye anobva ati, pane imwe song yataisimba chino,
There is one thing I know. It's never failed. It's never even usina murume, even usina mari, even usina utano, even usina pekutangira, even pasina anokuda. I just want you Paul kutora mwiri washe uti God, you have never failed me yet. You have never failed. Remember me and my children. Remember my situation. Pauri kutora muviri washe imboita murangariro. Pane nguva dzekuti Satani anokurangaridza nguva inoi zvese zvawakatadza, zvese zviri kutaurika, zvese zviri kukurwadza pauri kupfuura napo. But dzimwe nguva ingotora a leap of faith. Semunhu akanga ari pamusoro paya achitoroverwa anoti kuba takaba, kuuraya takauraya. But kana makupinda muparadise mangwana mundirangarirewo. Umwe akati kana muri mwanakomana waMwari, save yourself and us. Unongoda attitude mangwanani ano pauri kutora muviri washe. Moti mimi mambo Jesu makati kana makuita izvi muite muchindirangarira, muchirangarira rufu rwangu, chii chaakafira. Why did he want to cross? He went for things like this. I need to be honest with you. Ukavimba nevanhu zvakanaka kana vakazara nemweya waMwari, asi zuva rinobuda mweya waMwari vanoshinja. Ukavimba nemurume wako chaiyo, zuva rinobuda mweya waMwari maari anochinja. Ukavimba nevana chaivo. I have done counseling of families that are abandoned by their children. How many men have abandoned their children? How many men in our midst have abandoned their own children? How many children were abandoned by their own mothers, seeking other things which are not their children? Let's go back and say, God, I need you. I trust in you. Trusting in the Lord starts with the mind. I want you to start to say, do you know what has killed the society? We want the orange tree to be always green with fruits. And when the orange tree does not have fruits, people leave. People desert. That's why we not pamwe pacho vakasiwa nevanhu. Vakakusiya because ma orange aivanakira akapera. So many people have been used and they are still going to be used. Why? They gave all their 100% trust in the structures that eyes can see. And I made you who you are. There's no one who has made anyone who they are. God has done it. Can I repeat this? Even if I never took it was by God's grace.
akavapa njere dzekugona ndimwari, akakupai mari yekuvabhadharira ndimwari, akakupai pfungwa dzekuvabhadharira ndimwari. We are all vessels contributing to God's will. Kune vaitoda kuita nyasha dzikasavepo vakasagona, imi makazogona nekuti nyasha dzakavepo. Unoziva here kuti makagara mese kudai, tese takatsvukira kudai, hakuna price for appetite, it's a grace. Hakuna appetite, unogona kudya digestion ikasashanda. Toda kumbosvika pakurangarira Mwari patiri kutora muviri washe. Let's go back to the basics. Timboti Mwari, I trust in you, I depend on you, be my support structure. It does not mean we are not going to appreciate people who are doing good things to us. It does not mean that we are disregarding the effort of human, but we are thanking God for raising such in our time. Amen and amen. Vana baba maarede. Ndidzokorore mazwi aya titore muviri washe. And when he had given 1 Corinthians chapter 11 verse 24, and when it had been broken with an act of praise, he said, "This is my body, which is for you. Do this in memory of me." In the same manner, with the cup after the meal, he said, "This is the New Testament in my blood. Do this whenever you take it in memory of me." Regai ndinamate baba ndokutenda ine muviri washe uri pamberi pedu pavakupiwa kukereke yenyu Mwari. Uve ureve zvaunofanira kureva kwatiri. Tidzorere rutendo rwedu kwamuri. Tinzwisise every season that you are going to bring upon our lives without losing our trust and our faith in you, depending fully and understanding the reason why you went to the cross and the reason why we need to take your supper. As a reminder that we may be reminded this morning that through this we remember the sacrifice and the benefits of Calvary in our faith and our day-to-day life. In your name, Jesus, we pray. Amen.
Tinotora chipapatati, tinotora totarira iweto, totarira tinotora titwe, tinotora tichisuwa iweti, tichisuwa iweti, tinotora nomukombeti, tinotora tichivimba neweti, tichivimba tinonwa kwauriti, tinonwa kwau, tichifunga iweti, Hallelujah. Pane vasati vagamuchira ropa raShe here nemuviri waShe, vandiratidze nekusimudza maoko kuti vari kutibatsira vagotibatsira pasati pasvika muviri waShe pamwe chete kana tose tagamuchira tinokudza Mwari tichipedzisa tichimbirwa 1 or 2 stanzas. Tinotora chipapatati, tinotora totarira iweto, totarira tinotora ticheti, tinotora tichisuwa iweti, tinotora nomukombeti, tinotora tichivimba neweti, tichivimba tinonwa kwauriti, tinonwa kwau, tichifunga iweti, tichifunga iweti, tichifunga Jesu watora mukombeti, Jesu watora watikamutetewa, watikamutetewa, totitendera nono, totitendera padero Hallelujah. Regai tikotamise uso tinamate. Baba ndokutendai nezita raJesu.
I worship you for who you are and what you have done unto us. For we have sinned, and our sins has taken you to the cross, and you have redeemed us from our sins. And you have ushered us into the dispensation of grace. We pray that the grace of Calvary and the forgiveness of Calvary continue to abide in us each and every day, so that we grow in you and you in us. In your name, Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. Tiwane Patinga, praise team, you can take your mics. When I need you, you sing, start from there and be active. Musarara, when I need you, I will ask you. Tiverengerwe mshokora mwari. Mwari verugare vachititira zvakanaka. Mwari vatitire nyasha mangwanani ano. Muzita raJesu vaverengi veshoko raMwari vachiverenga zvakanaka. Iwe Destiny ukaramba uchigara pasofa rangu apo. Amen hako. Ndikutokuvimbisa uchaita munyama yekurorwa namufundisi. Karorwa namufundisi unogara uchitwa makuhwa, uchitaurwa, uchishoropodzwa, uchitukwa, mwana wako achitukwa. Ukaramba uchipagara ipapo amen hako panopisa. Ende unobva waita mistake kunonyatsogara pandogara ucharorwa namufundisi amen hako. Ndikutaurira handizvo zvaunombotaura vafundisi. Changa wakutaurwa iwe. Dzese dziya dzaunotaura dziya. Ukaramba uchigara ipapo dzichataurwa pamusoro pavo. Alright, vaverengi veshoko vari kuziva ngativerengerwei Mwari achitibatsira. Tichaverenga. Josefa akarota hope uye paakaudza madzikoma ake izvozvo vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, inzwai hope dzandakarota idzi. Takanga tichisunga zvisote zvezviyo kumunda. Onei pakarepo chisote changu chakasimuka chikamira chikati twi. Asi zvisote zvenyu zvakaungana zvakapoteredza changu uye zvakakotama kwachiri. Madzikoma ake akati kwaari, ko iwe unoda kutitonga here? Ko zviro kwazvo uchatitonga here iwe? Uye vakanyanyisa kumuvenga nekuda kwekurota kwake uye nekuda kwezvaakanga ataura. Ipapo akarotazve dzimwe hope uye akadzitaura kumadzikoma ake akati, inzwai ndarota dzimwe hope. Uye panguva iyi zuva nomwedzi nenyeredzi 11 zvakanga zvichindipfugamira. Paakaudza baba vake pamwe chete nemadzikoma ake, baba vake vakamutsura vakati, kurota iko wakaita uku? Ko mai vako neni nemadzikoma ako tichauya kuzopfugamira here iwe zviro kwazvo? Madzikoma ake akamuitira godo, asi baba vake vakazvichengeta mumwoyo mavo. How Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. So he said to them, please hear this dream which I have dreamed. There we were, binding sheaves in the field. Then behold, my sheep arose and also stood upright. And indeed your sheep stood all around and bowed down to my sheep. And his brothers said to him, shall you indeed reign over us, or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more for his dreams and for his words. Then he dreamed still another dream and told it to his brothers, and said, look, I have dreamed another dream. And this time the sun, the moon, and the 11 stars bowed down to me. So he told it to his father and his brothers. And his father rebuked him and said to him, what is this dream that you have dreamed? Shall your mother and I and your brothers indeed come to bow down to the earth before you? And his brothers envied him, but his father kept the matter in mind.
1 Corinthians chapter 15 verse 10. asi nokuda kwenyasha dzaMwari ndiri zvandiri, uye nyasha dzake kwandiri hadzina kuva pasina. Kwete nekuti ndakashanda kupfuura vose, asi ndisiri ini, asi nyasha dzaMwari dzaive neni. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Mozisi akapindura vanhu akati, musatya, mirai nesimba, uye muchaona sununguro rwaJehovha rwaachakuitirai nhasi. VaIjipita vamunoona nhasi hamuchazovaonizve. And Moses, Jehovha achakuryirai, imi ingonyararai bedzi. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, seiko uchidanidzira kwandiri? Taurira vaIsraeri kuti vapfuurire mberi. and Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. And the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. Hallelujah. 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 May the readers of the word be blessed for reading the word of God, and all of us who are hearing the word. I want to talk of support structure. Kana kuti grace. Kutaura nezve-support structure kana kuti nyasha. Grace does not remove anything from your life. Nyasha hadzina dzazvinobvisa paupenyu hwako. Vanhu vanofunga kuti ukanzi wakakomborerwa, People think if we said you are blessed, wabvisirwa maprocesses ose. there are processes that were removed. No, nyasha dzinokubatsira mumaprocesses iwayo. The grace helps you in those processes. Ukatarisa kana uri mudzimai akaropafadzwa, If you check if you are a blessed lady, does not mean kuti hauchaendi through labor pain. hazvirevi kuti hauchaendi pamarwadzo elabor. Unopinda mumarwadzo elabor, You enter into the labor pain. but chinozvarwa imomo But what is born out of there ndochakakosha. is what is important. Ukatarisa nyasha dzaMwari If you check the grace of God, dzinotoringana mauri in pain. it's equivalent to you in that pain. Ukati ndakutishandisa nyaya yaJoseph. You want to use the story of Joseph. Joseph ari kurota hope. Joseph is having a dream. Evidence yebasa raMwari riri pamusoro pake. The evidence of the work of the Lord upon him. But iye zvakare arota hope. But when he had a dream, Ndiye ari kuremerwa kudarika the other 11 he's brothers. the one who is burdened above all the other brothers. Vana ava vanozvarwa vari 12. They were born, there were 12 in their family. Ende pau12 hwavo And in those 12, pane awanirwa nyasha ndiJoseph the one who gets gained faith, grace is Joseph naJudha. and Judah. But pakati pavo But among them, ndo vari kuwana machallenges akadarika vamwe. they are receiving more challenges than others. Unonzwa Judha achinzi Judha, You hear Judah saying, Judah, nzvimbo yekutonga the road of kingdom haichabva muruoko rwako. will not But depart from ivo your hand. vakomana ava But these guys ndo vanonyanya kuwana criticism kudarika vamwe. gain criticism more than others. Unoona kuti Joseph achitaura hope You dzake see Joseph telling his dream. dzinonakidza kunzwa, It's pleasing to hear. dzinoratidza authority, It shows authority. dzinoratidza zvakanaka, It shows good things. hadziratidze zviri munzira. It doesn't show us Kureva in the kuti way. hapana process yataurwa, Meaning there is no process that pangotaurwa magumo. they only taught the end. Mwari vari kurotesa Joseph magumo. God is giving Joseph
the end. havasi kumuratidza He's process not showing him the process. kureva kuti ari kurota zvisope nezuva zvichimupfugamira Meaning the one who's having a dream zvichazoitika akutonofa will happen when he's about to die, atomudhara when he's old. but shoko ramwari harisi kutaura utineja hwake But the word of God is not talking about his teenage. harisi kutaura uyuthi hwake He's not talking about his youth. harisi kutaura pakuzonorora kwake He's not talking about his harisi marriage. kutaura kuti zvichaitika He's sei not talking about how it's going to happen. zvekuti kurota kwake His dreams hakuna meaning kumadzikoma doesn't have meaning to the vanhu brothers. vanogona kutarisa chiroto People chako might look at your dream wofunga kuti chatofa and think that is nekuti already mwari dead. havana kutsanangura Because God did not explain chinofamba sei how it's going to move. unonzwa mwari vachiti kuna abrahamu You hear God saying to uchava Abraham, baba vemarudzi you are going to be the father of iye nations. akabereka mukadzi asingabari Lest he have a barren wife. paari kupinda muna ketura When he's entering pari into kubuda Keturah, mwana paari kuenda kuna haga when he's going to have pari kubuda mwana a child is but coming from there. papromise But on the promise, pagwenga pakaoma it's difficult. unogona kunge uine chiroto chavakapiwa be having a dream unogona that kunge you're uine given. nyasha dziri pamusoro be pako having grace upon but you. machallenges haana But the kutsanangurwa challenges are not explained. zvekuti ukaudza vanhu kuti ndakarota zuva Just like if you nemwedzi tell people that you have a dream of a sun and the moon, inini uchiri kutengeseka you are still sellable you are can still be still sellable. traded You kureva can kuti still be joseph akarota meaning Joseph had a dream, akaudzwa zvekuti uri mambo and he was told akanzi as a uri king, pamusoro pababa vako and he was told you are uri above your pamusoro father. pamai vako You are above your but mother. vari pasi pake But those who are vaive under you nesimba Had the rekumutengesa power to trade him. akatengeswa nemadzikoma He was traded by his pafeafea brothers. nyasha dziripo When grace was there, gresi dziripo Grace was hope there. hope akarota He had a kana dream. vakomborerwa namwari you are still prone to abuse you are If still you prone are to blessed by pain God, you are prone to you are still prone to exposed you can still be exposed nyasha dziripo when grace is there, unoita kuti joseph anobva atotengeswa Joseph is traded. baba vaimuda hapasina The father who loved him is no ende longer there. naivo baba vakazvichengeta mumwoyo And the father kept it in the heart vakatenda kuti mwana afa and believed that the child hauna is here zvakambotaurwa waenda kuchechi Do you have something that hausati was told when you wamboudzwa go to chinhu church? namufundisi here Were you not told ukaona something by a sezvinonzi pastor? chakafa And you see that ukaona this is not sezvinonzi dead. hapasisina And you see that there is mwari nothing. havataure process God doesn't say the process. vanotaura He magumo only talks about the end. josefu anobva ona shamwari josefu arota Joseph had a dream anobva atengeswa and he is traded obva aenda kwapotifa and he goes to zvobva Potiphar. zvaita unge zvaakuita And it seems like it's zvoita now sekuti moving. hope dziya It dzaakusvika seems like the dream idzo is now dzisati moving. dzasvika Before it had reached, anonzi akava mukuru vemba yapotifa he said he was the leader in Potiphar's house. zvekuti aigona kufunga kuti ndikatora mukadzi But wapotifa he thought if he ndobva ndaita zvinhu zvangu and do what he wanted. ndagarika panapa but akachengeta kutenda ari But he kept kwapotifa the faith. akati ndakamborota uye And he said, kwaisraeri "I once had a hatiiti izvi dream, and in the Israelites, we don't do this. obva atedzo zvamboita kunge zvanaka Seems as if it was now moving obva well. adzoserwa futi kujeri And he was sent back to the jail. do you see kuti from kutengeswa kuenda kwapotifa Can you see that he, from the trading to it's a Potiphar's level house, of pain it's a level of failure. paakuenda muprison When he's now going to the prison, pain is increasing it's not marwadzo ari decreasing kuwedzera, haasi kuderera. suffering is not in decreasing but it's Kutambudzika increasing hakusi kudzikira, haasi kukwedzera. kurwadziwa kwekutengeswa The pain of being traded, omboitwa muranda then he becomes a ozoitwa slave, mukuru then he becomes a leader, odzoserwazve kunoita eprisona then oiswa omboita kujail. prison oita futi mukuru weprison In the jail, he becomes a leader again. kana uine nyasha pamusoro pako If you have grace upon you, usafunge kuti mastages ekurwadziwa don't hapasisina think the stages of pain are no mastages longer of there. pain they may come Mastages but ekurwadziwa nyasha anogona kuuya, hadzifi but the grace doesn't die. joseph had his grace Joseph aiva nenyasha ari dzake muprison ari mujeri. joseph has his grace Joseph aiva nenyasha dzake achitengeswa when he was traded. main actor haafi The main actor doesn't die, vangani venye vanoona mamuvi even mota ikapfuta main actor haafi even if the car going pavakati out. tigati the main actor doesn't die. muurayei
vaisagona kumuuraya nekuti pane They chiprofita. could not kill him Ndo because pari there was kunzi something naRubheni prophetic. ngatimutengesei, That's when Reuben is tiuraye saying, "Let's gwai take him." tiendese kuna baba. Shamwari, kana vanhu vakakurongera uine dzawakabvumirana nemusharukwa, When people plan against you, there's something that havazosviki you agreed with pakukuuraya. God. They will not kill you. Unozonzwa Bhaibheri richiti, You hear the Bible abatisise, saying, hanzi ndingamuita sei Jobho, what can I do to Job? makamutenderedza We have protected zvikanzi him. enda unobata muviri wake And they say, "Go- asi usabate mweya wake." But don't touch his kureva spirit. kuti Mwari vanogona kuregedzera mhepo, kwete Satani, God can allow kuti the- dzimbokuvhiringidza for it to disturb but you. hadzikuurayi, But it will not nekuti destroy you. anochengeta mweya Because he will wangu. keep your Mwari soul. anochengeta mweya God will wangu. keep your soul. Remember kuti support structure yatinoona Rangarira kuti zvatinoona inotitadzisa kutenda muna Mwari. might hinder us from Saka believing kana in God. yakurisa support So structure, when it grows big, Mwari vanoibvisa, God removes it. wombosara uri naked, And you remain wombosara wakashama, Wosara usina Mwari chinhu. vachikupisa kuti vaone kutendeka. Izvozvo kuno mwanhu kuti zvikangokuomera so There are people when you unobva abandon watoti it, Mwari wandiramba. you think God has People are rebuked you. moving vaine anger yekuti Mwari avaramba. But can I repeat this? God has never forsaken his own. Mwari havana kukuramba. Unoziva kuti unogona kudivhoswa uine nyasha, Unogona kurambwa kurambwa uine divorce. nemurume chaiko uine nyasha, You can be divorced kurohwa by a nemurume priest. chaiko wakazara nemweya waMwari. Nyika Being ikati beaten with hakuna anoda Mwari akadai. And the world will But say Mwari there's vane nothing. vachiziva havo kuti izvi zviri kuitwa But kuti God will be ukuru knowing hwavo huonekwe. that this is happening for his glory to be seen. Vangani venyu vaimbozvifunga kuti kana ndaropafadzwa ndogona kutengeseka? Kana ndiina Mwari, When munoziva I'm kuti with God's grace can be there. Unoziva Mwari havana Nyasha kuda. dzaMwari dzinogona kuvapo. God did not stop the lions Mwari havana kumisa shumba or Daniel, Mishael and Abednego to be in the lions. kuti vapinde mugomba He reshumba. just allowed his grace to outgrow the appetite of the lion. Vakatendera nyasha dzavo kuti God dzikure may panzara never yeshumba. remove obstacles, Mwari havabvisi but he will zviponga give izvi. you capacity to outgrow them. Asi vanokupa simba rekugona kuzvikunda. So many at times when we are in difficult time, Kazhinji patinonga we takaomerwa forget that grace goes with us in that time. tinokanganwa kuti nyasha Nyasha dzinoda dzitori nesu panguva iyi. nesu mumoto. The grace is with us in the fire. Nodza ndanga ndichizvifunga kuti how many of you think kuti because I was prophesied that I will be great, I Vangani must not vanofunga have kuti pain. ndakaprofitwa zvakati asi hazvina kusazaitika. I think Gorera, I was grade 4, 5 When I was in grade 4 or 5, in the early 90s. There was Sekuru Namo and Sekuru Mukanga. there was Sekuru Namo na Sekuru. Vakauya pandiri vakandidza kuti mwana uyu une zvaMwari. They came to me and said, "This But child there's is a the things time of the that I Lord." did not see God. But pane nguva yandisina kuona Mwari. Ndaive dofo kuprimary. I was not good in school. When I started doing well in school, Pandakatanga kugona, baba vakatengesa mombe dzavo dzese. my father had to sell For all his me, cattle. I failed A level. Kwakufoira oil level. Kwakutadza kunoita lawyer. My Ndazvinoti dream family law. died. My only dream. Zviroto zvangu Because zvakabva ndairota ndiine gauni riya ndichiudza vanhu zvekuita ndiri muchuchisi ndichiverenga mabhuku but it died. Ndikatanga kuchera mafoundation mukuwadza neextension. Mari peace jobs. I started doing peace jobs. I did not fail not to qualify for university. I failed my dream. And the people who were not doing well than me, they Vanhu passed. vasagona- And they vakapasa. went and did law. Vakaenda vakatoita law. And I did it. Ina handina kuita. And there I thought it's gone. Ndakafunga kuti zvapera. Fast forward. Now, you see that all these things, Noti zvese izvi they were hardening you for a better time. Joseph managed to forgive the brothers Joseph akaregerera vakoma because he vake missed his family. nekuti anga asuva mhuri yavo. Why? God allowed him to go away from them Mwari akatendera so kuti that abve he pavari can depend on him only. kuti agone kuvimba naMwari chete. The father who loved him so much, Baba vake vaimuda zvokuti he was removed away from him. vakabviswa kwaari. The mother
also was not there. mai vake vakanga Pamwe pacho vasikwa. God can remove something that you love dearly. Mwari vanogona kubvisa zvinhu And you zvaunoda think the world is closed. wofunga kuti zvatopera, But wabvisirwa chinoonekwa nemeso. but what is been removed is what you can Hausati see. wabvisirwa nyasha. Grace is still there. There are things that we love so much. Pane zvinhu zvatinoda. There are things. Do you know someone can come in your life and love you like never Munhu before? anogona kuuya akakuda And they mean everything to you. and vareva zvinhu And they zvese you trust in them. and wovimba nawo, But all of a sudden they are gone. pachinguva chisipi vatoenda. We can even trust in our job. Togona kuvimba mabasa edu, Basa chairo chairo. Kufila kuti at my job I'm the king, I can rule. kunzwa kuti pabasa pangu ndiri mambo And this is ndotonga, my everything. kuzwa kuti ndo zvese But when God zvandinazvo. wants to take you far, Asi kana Mwari achida He kukuendesa can kure, take that away. vanogona kukutorera Wokusiya wakadaro. and leave you like that. Vomboshanda newe. Then he works on But you, chiroto hachina kufa. but your dream is not dead. The problem is not to see the Egyptians, Nhamo haisi yekuti kuona but maEgyptians, to see them over and over. asi kuramba uchivaona. Bhaibheri harina kuti hamuna kuona maIjipita. Bible did not say you did not see the Egyptians. Riri kuti vaIjipita vamaona He's saying these Egyptians that you are seeing now, hamuchazovaona zvakare. you will see them no more. Ndainterpreta that text I've interpreted that text, kureva kuti nhamo yauinayo iyi, meaning this problem kureva that you kuti have now, utori nayo, which means we but already you have may it. not see it again. Asi hauchaioni When zvakare. grace comes, Kana nyasha dzauya, rinokukundisa hondo. you Every make it to war win that wars. you have overcome, Hondo dzese dzawakunda, hadzichatsoki zvakare. it will not come back again. God is not promising you that you're not going to war. Mwari haasi kukuvimbisa kuti But hauendi He's saying kuhondo, every war that you see, asi ari kuti hondo yose you have yauchaona victory. uchawana kurukundo. vaIjipita vauri kuona These Egyptians that you are seeing, hauchavaoni you zvakare, see them kwete no more, kuti hauna kuvaona. which means zvisira kuti hausi kuvaona. Mwari anotangira paushirikadzi ipapo. God is starting from Mwari your anotangira weakness. pachirwere chako ipapo. God is starting Mwari from your anotangira sickness. papovhati yako ipapo. Mwari anotangira Mwari paurombo anotangira pakuzvidzwa kwako God ipapo. is starting from Asi kana atanga newe, But when you he may starts not with see it again. hauchazvioni zvakare. One day I was asking God, but why? Mumwe zuva ndaibvunza Mwari But kuti God said, ndinei? I am God, I don't need to answer to you. ndimwari havafani kupindura kwauri. So many people here, when we face challenges, Vamwe tikasangana we nematambudziko don't accept that life is seasons. hatibvumi kuti You can mupenyu hune never be mwaka blooming every day. hatigoni kuramba You can never tichingobvuma, having fruits every day. hatigoni kuramba You tingori can never be nezvibereko, celebrated every day. hatigoni kuramba Pane tichimbopemberera. mazuva auchazvidzwa, There are days that but you are going Mwari to meet up, varipo. but God is there. Do you know kuti people can celebrate Vanhu vanogona kupembera kuti waenda, that you are gone, but you are not? asi uchiripo. Can I repeat this? Vana baba nana mai vakanditeerera masikati anaya, semuranda washe, people that you see Vanhu vaunoona in their state, vari pazvavariro, God has not done yet. Mwari havasati And vapedza, you don't know their end. and hausi kuziva kuti vachapera sei. Zviroto zvavo hauzvizivi. You don't know their dreams, Even bvudzi rikagerwa rinomera. even if the hair is cut, There is it a will grow season. back again. Kune mwaka I always go to rural areas. ndogara ndichienda kumamisha, There's time when you see that there's no life. pane nguva yatinotaura kuti hapana Everything upenyu, is dry. zvinhu zvese Trees zvakaoma, have no leaves. even miti haina mashizha, The water in the rivers is very low. mvura murwizi There's iri pasi nothing pasi, green. Everything is dry. zvinhu zvese zvakaoma. But people will be doing winter plow. In that dryness, Vanhu vanotanga kurima they mvura, understand that vanonzwisisa rain will come. kuti mvura ichauya. Ukasangana nemunhu ane upenyu huri kupfuura nemudry season, If you meet someone with a life that is passing through a don't dry think it's season, permanent. havisi kuzogara will zvachose, change. zvichashanduka. Even my marriage child, Even muwanano, ukaona vanhu vachirwa, if you see people fighting, it's a season. ungori mwaka, It's a season. mwaka. No one knows marriage more than me. Yeah. I've seen people who choose what's fundis imbwa iyi. But mangwana unoona munhu achikisana nembwa yake.
uri kufunga ndiri kunyepa. Unoona vanhu vachikiyana murodhi ukafunga kuti varambana, but next year unoona vachienda kumaternity futi vakabatirana bheki. It's a season. Imi mese mudzimba, you understand there's a season when you only striving to have all basics, and there's a season when you have everything and you can even go for luxury. Azvirevi kuti when we have basics, grace is gone. No, grace is with us. The problem with grace is we don't see it with our naked eyes. We can't see it with our naked eyes. It's something. Do you know one thing that I love about grace? No one can ever quantify grace upon your life. No one can ever understand the grace upon your life. Even yourself, you don't understand the grace upon your life. Iwewe wacha utonzwisisa. Do you know one thing that God does? He has never quantified, given us the power to know who we are and how far we are going. He never. And those people that you see driving cars, even those have houses, they are lying to you that they are organized. They are actually surprised why they have those houses. Can I repeat this? Those people that are doing well, it's not like they are well organized or they know. No one plans to be rich. People find themselves. Opportunities and time opens to everyone. You see what I'm saying? The Bible then wrote that the race is not won by the swift. Meaning to say, neither riches to the wise. In Indagambaita zero Greek. I wrote an exam of Greek when I was training to be a pastor, and I got a 0. 0 out of 0. But it's not like that. I was called by the lecturer of Greek and say, Pastor, you failed. Can I give you another chance to rewrite? I said, yes, please. And I was given another chance to write. And at that other chance, 26 out of 50. Not 90, not 45. There are teachers here who wrote O level 3 times. Yeah. But avakudzi nyasha dzavakapiwa nashe vari muno. There are professors here who once failed, but they don't tell you. I don't go fake yeti yake ready and you think everything. Guys, for us to be where we are, God has shown us grace that is beyond our measure. No one will ever know their tomorrow. It's a secret. We may laugh at one another. We may look down upon one another. We may despise one another. We may rebuke one another. We may look down upon each other. But no one knows our tomorrow. It's all clothed in grace. It's just about grace. But why we are here every day? We trust that our tomorrow is good. I need to repeat this to you. Kupfuura nepanorwadza Passing through pain does not mean kuti nyasha dzapera. doesn't mean that grace is finished. Grace is there. Nyasha dziripo. Nyasha dziripo. Grace is there. Ende usazombofa uchifamba uchinyepera vanhu kuti mainhingi vaparara. Like Avana. to people that she's finished, she's not. And I have visited people in the hospital. Ndakashanyira vanhu muzvipatara. Ngokuti tinotarisana namaimfundisi. But we look at each other. Toti upenyu huri kuremerwa. Then you see that You life is come the burdened. following morning, Then you come. you see that person with life. Woona munhu ane upenyu. I need to repeat this. Let's be focused on our race. Let's be focused on what God can do with us. Ngatarire pane zvinhu Without zvinofana so Mwari much looking down upon our brethren. Tisina kutarisira Without pasi so nevamwe much vedu. judging our brethren. Tisingajajani nepachedu. There's one guy I was with at college. He was a drinker, a smoker.
vaimwaiputa and a rough guy. So taivati mapiritsi erufu, meaning to say you will die. But I realized recently that he is now an elder at his church in AFM. He was a drinker. He was a drunkard. We thought he would not make it at degree level. He did, instead of 4 years, he did 5. When he left, he went to what you call rehab. Rehab, he was continuing, but he is now an elder. We condemned him. We thought he would die. Vana baba nana mai. Panyika tine basa rekutarisa mhuri dzedu. on earth we have a duty to look after our families. Not to monitor people. Kwete kutarisa zvevanhu. Nyasha ngadziringane kumba kwenyu. Can I ask the church a question that I don't need an answer? If one fails, Kana munhu akatadza, what do you benefit? unowanei pazviri? Sei tichitarisira kuti vana vehama dzedu vakundikane. Why do we expect children of our relatives to fail? Okay, ndakuverenga manotsi angu achinopedza. Find yourself in grace. And don't doubt that grace even in pain. You must trust that I've got grace, irregardless of circumstances. And dzimwe nyasha dzacho kuti dzizadziswe. But these are the grace to be fulfilled. Unofanira kutofamba. How could have Joseph met Pharaoh if the brothers did not sell him? Joseph aizosangana sei naFaro kana wakoma asina kumutengesa. Some of the pain that we are taking, Mamwe marwadzo atiri it's kutora, necessary to our destiny. zvakanakira ramangwana redu. I was praying one other night Ndinomanita nemamwe manheru for a very close relative nikunamatira hama iri pedyo yanga yapererwa nebasa, that has lost his job. and I thought God betrayed me. Kafunga kuti Mwari vatirasisa. Then God said to me, Mwari vachibva vati, ndamutorera basa kuti asasiye mukadzi. I took this job so that he will not leave his wife. God took the work Mwari vakatora basa kuti amboteerera. so that he would listen. 2 years munhu asingaendi kubasa, Makore maviri munhu asingaendi kubasa, achichengetwa namadhamu. being kept by the wife. After that vazowana basa, Then you got the Mwari job. vakuratidza kukosha kwemunhu waunga uda kusiya. God had showed him the Some of importance the of someone things that you are have to being leave. taken away from us, Zvimwe zvinhu zviri kutorwa it's kubva like a kwatiri. father taking a knife from the child Zvakafanira kuti baba vari kutora to panga preserve kubva the kumwana, child. kuchengetedza mwana. Can you believe in that? God can actually take something from you Mwari anogona just to kukutora preserve chinhu, you, just to kuri remind kukuchengetedza, you how important He is or people around kuri you. kukuyeuchidza kuita akakosha sei nevanhu vakakukomberedza. There is so much that we have said we can do as men. Zvakawanda zvatakati tinogona kuita sevanhu, But mangwanani ano zvakanaka timbodzokera titi zvakaitwa naMwari. but ngatidzokei say God did it. There's so much that we see ourselves as achievers, Pane zvakawanda zvatinoona sekunge takazvigona, but Mwari vakazviita. but God did it. It's not us. Hatisisu. How can you say wabereka mwana anogona? Do you give them brain? Unogona sei kuti ndabereka mwana anogona, unovapa pfungwa. Can I ask you, is there any parent who can choose to give birth to a child who is not doing well in school? Kune muberekeri anogona kutsara When we give kubereka mwana asingagoni. birth to brilliant children, it's a gift. It's part of grace. Tikabereka vana vasina kuremara, it's grace. It's not our doing. Hakusi kuita kwedu. Ambotinamatire chinhu chinonzi grace. We want to pray for grace. But before we pray, Tatanamati, I want you to know toda kuti uzive that grace is a process. kuti nyasha dzine mafambiro adzo. It's not a one-day thing. Hachisi chinhu chinongoitika It's nezuva not rimwe. something that happens automatically. Hachisi chinhu chinongoitika. You can never be a fruit with fruits every day from 1 January to 31 December. Haungave muti une zvibereko nguva dzose. You
You can never be blooming. Every day you can't be. You can't be a superhuman being that is always doing well, without problem, without challenge, without anything. You are ever excelling. God takes us through seasons. Mwari vanotipinza mumwaka. God takes us through seasons. Mwari vanotipinza And they mumwaka. bring maturity, they bring understanding, they bring dependence on God, and they bring the word of God to be fulfilled. You can never be having fruits every day. Haungangovi nezvibereko nguva dzose. And haugoni kugara murelationship yakangonaka every day. Cannot be in a smooth relationship all the time. Ndaiudza vanhu vakauya kuleaders nezuro ndikati dai vanhu vaigara zvinhu zvakanaka dai pasina munhu akaroorwa kana kuroora, but pamwe pacho takagara zvisina kunaka kuti zita raMwari rikudzwe. Ukava munhu anofarira kugara panongofarwa chete, You just enjoy being in a good environment. you are not a complete human being. Hausi munhu akanyatsa We need kukura. to endure bad seasons Unofanira kupinda because munguva Christ is with us in those seasons. nekuti Mwari vane Some simba of them, they are idzodzo. organized by Christ Dzimwe dzacho dzakatorongwa naMwari kuti tidarike nepo. so that we can pass through it. Inini dai ndisina kuuya kuSouth Africa, If I did not come to South Africa, I came because of Namo. ndakauya nekuda I'm kwenhamo. a pastor here in South Africa because I was suffering in Zimbabwe. Mufundisi munoona kuti ndaitambudzika kuZimbabwe. Musi wandakaita decision to come to SA, Musi wandakafunga zvekuuya kuSouth Africa. salary yangu yanga yatenga chingwa 2 loaves. My salary had bought 2 loaves of bread Ndikachivhura and I opened it ndikaona chimwe chacho chiine bunch of salt pakati. and I saw chimwe chacho Bakery chakazara. rainzi Dodds raiwanikwa kwaMutare. Then that's when I did a reflection. Ndobva ndakafunga. Apa ndapedza kuchita imwe chembere ndaichinjira nerate ye 2 weeks back. Maranzi. Then I said, this is not life, I need to go somewhere else. Ndakati hausi upenyu. Pamwe Ndinofanira pacho kuenda Mwari kuNorway. vanoita kuti atmosphere ikumufi. Mwari vanoita kuti ubve God pane knows what he's doing. Mwari vanoziva I zvavanoita. left Mutare going to Botswana. Ndakabuda maMutare ndichienda kuBotswana. Munhu ainfanira kunditambira kwaBotswana vandidzimira foni. The person who was supposed to receive me in Botswana switched off his phone. Aida kunditambira futi kunoku. Who was supposed to receive me here Vandidzimira futi foni ndasvika. switched off his phone when I have arrived. But here I am. But ndiri pano. Pamwe kudzima phone, it was not devil. God was directing me from where I was going to where he wants me to go. Pamwe pacho tiri kurwa nevanhu vakatisiya, tiri kurwa nevanhu vakatiitira zvakaipa, but it was not their problem, it was God's problem. He wanted you to walk in that way. Mwari vaida kuti ufambe nemunzira idzodzo. Vamwe vari muno vakatorambwa nevanhu vavaida kuti vazoroorwa newakavaroora. Tanga warambwa wazonoroorwa. Havazokutauriri yenyu kuti ndandarambwa ndikazoona. Is a makeshift. Akagara nemakeshift. Yaaisada iye yaidiwa naMwari. Handisi kutaura vatungamiriri vavo vakapiwa naJesu vakatonzi torawo. Ndiri kutaurawo vamwe. Imboendai kumba munobvunzira kuti ndandirini chaiye kana kuti I was a makeshift. But that makeshift iyoyo yatozadza imba. God did it for a purpose, knowing unhu wako uko waisanogara pawakauya ndo paunogara. So it's grace. But vangani venyu vanoti ndakatsvaga career. Some of us, we find ourselves in a career that came more of an accident, more of, but here we are. It was God's plan. Ambona matira chinhu chinonzi grace. Kuti God, I want to stay in your grace. I want to follow all stages of grace. I must understand that I can be in prison, but with you. I can understand that I can be sold, but with you. I can understand that Potiphar's wife can come in my way, but I still have your grace. All right. Ngatida kuti tinamate. Asi pane vanhu vashoma vandoda kunamatira. Wekuti you always feel pain. Inotokutadzisa kuenda kumberi. Anything that happens, you don't see God in anything. Anything wrong happens,
It's therefore. You don't think God can take you in any way. Kune vanhu vasingagoni kurarama ma-seasons. Okuti kana zvinhu zvikangooma wakutobhururuka seshiri. You don't stay anywhere when things are not. Even ukatsamwa, you don't control the anger. You just go on and on and on. I want to pray for you. Kune vanhu vari kurarama out of season. Vatofana kunamatira. Kune vanhu vari kurarama vasingagoni kuteedzera ma-seasons. Vatofana kunamatira. Mwari vachitiitira zvakanaka. Kana pasina vakadaro, tinokurumidza kunozorora. Tichimbirwa nepraise. Kune vanhu vari out of their seasons. The people who cannot stay in seasons. I want to pray for you. Kana pasina vakadaro, Mwari verugare vanotiitira zvakanaka. Tonotya kumba kune Yesu Tata katsanya. Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Samasimba, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Samasimba, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Samasimba, Ticharubita, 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 Samasimba, Ticharubita, Ticharubita. Ticharubita, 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 Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata, Ticharubita, Ticharubita, Ticharubita. Ticharubita, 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 Tichana mata, Tichana mata, Tichana mata. Yes. Tichana
Next week tuda kunamatira vana vese. Munhu wese anongodzi mwana asiri ma-teens, ma-Sunday school, 20 years and below. Uyai navo. Tiriku mweya mutsvene aindiudza kuti kune an attack icharova vana zvakanyanya pari kupera winter season, July going forward. Saka ndoda kunamatira vana vese vari 20 years and below. Kune vana vari vabereki vane vana vari kuZimbabwe, you come and I pray for you in their stead. We need to pray for every children. Remember, we once did it pakauya COVID. Ndikati ngatinamatei tirege kuwana anofa pakati pedu. That disease destroyed us. Inini, it actually caught me by surprise. I prayed for everyone in church we put through. But yakanondrova kumba. So we want to pray for every child ari below 20. We want to pray for them. 1, for health protection. 2, we want to pray for them against drugs, against manipulation in school, against all challenges to Noitavana. Patiri kuna mata mangwana mandi. Let's start. We include them in those prayers. Mangwana tishina matiravana, tona matirafitivana Sunday. Don't miss them. The main activity next Sunday is to pray for the children. That's our main activity in the Sunday service next week. Ndo chatiri kutotanga nacho kuti tibate nguva atidi kuzova namatira takungova turika maoko tichimhanya. We want to pray for children. Bring every child below 20. We are inavo vane vavhara vazhinji vavo andidya. We want to pray for them. Vamwe pacho take submission kungomuunza kuti tingomuturika ruoko angova undercovering. We want to remove them from drugs. We want to remove them from all my influences. Chiri kukanganisa vana ndechekuti we are patinonamatira vanhu vane vari kuSunday school, and we are not praying for them. We need to pray for children. We need to dedicate our 20 and below. We need to cover them. Amen and amen. We need to cover our children. Kana mwana wako ari kuZimbabwe, vari tu vari kuZimbabwe, baba vanouya nezita remumwe mwana, mai vanouya nerimwe zita remumwe mwana. Kana vari 4, you need to list them. We need to pray for them. Service here next week, it's about children, children, and children again. We are inavo nekuwanda kwavo kwese tivanamatire. It takes submission. Kungoti zvitiitire zvakadini zvakanaka. We need to pray for them. Then patiri kutanga July. June was month yemat youth. But July we want to pray for my youth Arore. It's so sad kuti vana vedu vari kukura isu chechi yakanyarara. We want to pray for them. Kunyangwa awako asati asvika pazera rekuroorwa, but we want them married, 25 and above. We want them all married. So 25 and above, you are our prayer point for July. Even asingadi ngaroorwe chete. Askudada uziti adaita ngochanira adaita mulesbian ngaende umba kwake. We are not going to say we respect their choice. That's nonsense. Ngaroorwe. By force, by thunder, vanhu ngaroorwe. Uye ngaroore. Vakomana vacho vakura tikunamatira triple appetite. Ngatadze kuvata kusvika aroora.
nonsense dzakuitika munyika dzoti hanzi we respect their choice, we respect their choice. Hapana zvinhu zvakapusa kudaro. July vese techinamatira mayouth techimaparedha kumberi kunoku. Every Sunday reJuly youth yese techinamatira. Every Sunday youth inouya chiturika maoko kubva first week yaJuly kusvika kupera kwaJuly. Ngavaende kumba kwavo vanhu ava, varege kuita musikanzwa mastreets umu. Ichoisi yangu, ichoisi yangu. Chechi, pane song yataimba zvemadisinongoropo. Madisinongoro chechi yaramba. Chechi yaramba. Madisinongoro chechi yaramba. Uyu ija iri ija zvemadisinongoro ngavarore. Youth yese techitokuturika maoko. Mwari uyu ngaachirorwa, uyu Mwari uyu ngaachirora. Bati vabereki tikawarairwa katiri kubirwa nguva, vana inosenda ngativatorei, kana vasina pfuma ngativabatsirei, vanhu ngavaende kumba kwavo. Chechi inochengeta jaha kubva pa18 kusvika pa34 tichingoti tiri kunamata naye. Hana mwana, hana responsibility. Youth yese July wese every Sunday tetinavo vana Evans tichivadzika madhimoni ekutadza kuroora, mweya wekuramba idzimba. Vese ava takavamirira vana Maswera. Muchiri kumudii mai Maswera? Kumba muchamudii? Ngaende kumba kwake. Berekai mumwe kana muchida mwana. Mwari verugare vatibatsire. But church, if we don't do it intentionally, it may never happen. July wese this Sunday kupedzisira techinamatira ava vasiri kuda zvekuroorwa, vari kuda zvekuprotectwa. Tichingonopinda muna July tetakatovateerera. Toda kutogadzira kalenda rekuzoti muchato wanhingi uri pakati, muchato wanhingi uri pakati, muchato wanhingi. Kana zvanetsa tovaisa kumasofa sekuzayocha. Vamwe vacho vada kutobatsirwa, vari kuwarairwa, vari kukanganwa. Tikapedza July, August tobva tabata masingles. Vane vachiuya kuota kuno kuti chivanamatira. Every day, umwe wacho akutosvika 40 haana mwana, adazochengetwa naani? Ngaaite mwana wake agare nemunhu wake. Muri kufunga kuti pasi vari kuita mafanisi? Handisi kuita mafanisi, nditori mumweya izvezvi. Vana baba vese masingo vanenge vaiva masinire mobva mavarejista. Simudza ruoko rwako. Baba, ndokutendai nechechi inonakidza kudai, inoita kuti vana vedu vakomborerwe nekuropafadzwa. Pavakuuya nezvipo nezvegumi, varangarirei Mwari wekudenga vakomborerwe nemi. Gore rino Mwari wekudenga chechi ino ngaizare michato. Chechi ino ngaizare vanakomana nevanasikana vanoroorwa nekuroorana panzvimbo ino. Patakuvhara rushando runo Mwari, mutsai moyo yevakakanganwa kuroora varoore, nevakakanganwa kuroorwa varoorwe. Mwari tiitirewo zvakanaka. Patakuvhara sevhisi ino tichienda kudzimba, mufambewo nevakomana vana Innocent nana Evans mumagwagwa. Pavari kuvhura meso Mwari, vasanganisei nevakavafanira. Nyasha dzedenga ngadzibate guta rino Mwari. Zvizikanwe kuti muri Mwari nekuda kwemichato yamuchapa panzvimbo ino, nezvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari zvichigamuchirika kwamuri, muzita raJesu. Amen. We are in offering. Chokwadi hatigoni kuendazve tigoendazve 2026 rubyari musikana.
Atimushatire wari wedu maoko Kati mushandire